yokuti it's me, myself and I. Hakuna kwatinosvika vadikani. Yakava munamato yokuti ndini mai mukombachoto ndinonamatira ini nemurume wangu. Hapana kwatinosvika. Kana takutaura zvekukura mumweya, tiri kutaura kuti we carry the burdens of the kingdom. Pandakadyarwa ipapo, mungave mukati memhuri, mungave mukereke mumadepartments, ndakaona pasina kumira zvakanaka. Chambozarurirwa meso angu kuti ndipaone chii. Wazarurirwa that we can carry that burden. Saka toda kungoenda pamberi paMwari. Tingoti, Lord, upgrade our prayer life. Teach us to pray in the spirit. Teach us to know your will. Kuti patinonamata panoti everything that you ask, it shall be done by my Father in heaven. Nekuti munamato unenge wanamatwa in line with his will. Saka toda kungokumbira nyasha dzaMwari. Ngatingoendai pamberi paMwari. Tichingoti upgrade us, oh Lord. Tidzidzisei zvakavanzika mutsvene. Baba makanaka makatendeka. Tinokuonga Ishe wemasimba ose. Tinokutenda Ishumba yerudzi rwavaJudha. You are the author of this faith, oh Lord. We are the author, Almighty God. Hatigone kukunamatai tiri toga Baba. Asi tiri kukumbira nyasha mutsvene. Sevadzidzi vakati Ishe tidzidzisei kunamata. Mangwanani ano mweya mutsvene waMwari. Tidzidzisei kukunamatai Baba. Mumweya nemuzvokwadi Ishe. Tidzidzisei kukunamatai. Nemweya inorevesa mutsvene. Tidzidzisei mweya mutsvene waMwari. Kuribata neutsvene Baba. Iro zita renyu Jehovha. Nekuti zita rakayera Baba. Tirege kuribatira mudambe. Tirege kuribatira mukuzvikudza. Asi nyasha dzenyu mutsvene. Ngatitizarurire zvakavanzika. Mangwanani ano ndinokutendai. Mangwanani ano ndinokupai mbiri. Ndinotaura mbiri yenyu Baba pamusoro pekereke ino. Tidzidzisei kugara muuwapo hwenyu. Imi munoti garai mandiri, ndigogara mamuri. Tigonesei kugara mamuri mutsvene. Tidzidzisei kugara mumbiri yenyu. Tidzidzisei kugara mukupinda kwenyu. Wamasimba wose tinokutendai. Titungabirirei, tivhenekerei Baba. Hatigone rwendo rwoupenyu tiri toga. Asi tinoda imi Jehovha kuti muvhenekere nzira dzedu, kuti mutungamire nzira dzedu. Wamasimba wose tinokuongai. Rangarirai kereke yenyu mutsvene. Help us to carry the burdens of the kingdom. Open our hearts to understanding, O Lord. Do what you are calling us for in this season, Almighty God. That we may carry the burdens of the kingdom in prayer and in deed, Almighty One. In the mighty name of Jesus. Where mutsvene tinokutendai. Where mutsvene tinokurumbidzai. Where mutsvene tinokunamatai. Tinokutendai nekuti makatendeka. Tinotenda nenyasha dzenyu mutsvene. Rangarirai kereke yenyu. Tirangarirei mweya mutsvene waMwari. Tidzidzisei kuda kwenyu pakunyengetera kwedu. Tidzidzisei kuda kwenyu mweya mutsvene. And align our will to your will, O God. Father, in the mighty name of Jesus. Tinokutendai Jehovah zvoshamisa. Zita renyu ngarikudzwe. Hallelujah. Todangodzokera pamberi paMwari zvakare. Hallelujah. Ndafarira zvambotaurwa kuseri uku kuintercession kuti pamwe pacho patinoimba takateerera mashoko atinenge tichiimba, they can usher us into the presence of God. Our next prayer point, ndakaitoka kuzarurirwa kandanga ndisina kuti dzimwe nguva patinenge tiri mukereke uno tinenge tichiimba masongs and we are singing them literally, but without really considering the weightiness and the substance of the words atiri kutaura. Tichiti nyasha pamusoro penyasha. Tichifara tichiimba. And I think most of us, we take it at face value. Tichingomboita nyasha. Asi wakanyatsa kuzocontemplata. Kuti pandiri kuti nyasha pamusoro penyasha. Zviri kumborevei. Waimboziva here kuti nyasha dzine malevels. Sekureva kwatinongoti faith has levels. Nyasha dzine malevels. Mangwanani ano toda kungoenda pamberi paMwari. Tingoti Baba tiratidzewo dzimwe nyasha.
dzatisati tamboona mukati meupenyu hwedu. Jehovha vane nyasha itsva dzatisati dzataona, dzatisati tarota, dzimwe dzatisati tafunga, dzapaanoti nyasha dzangu itsva mangwanani oga oga. Zviri kureva kuti nyasha dzanezuro dzatosiyana nenyasha dzanhasi. Nyasha dzanhasi dzatosiyana nedzamangwana, nekuti zvandichasangana nazvo mangwana zvakasiyana nezvanhasi. Dzinoda nyasha dzadzo dziri special dzakatosiyana nemachallenges amangwana. Saka toda kungoenda pamberi paMwari tingoti, Jehovha, mumwaka uno ndizaruriraiwo nemhuri yangu, tizaruriraiwo nekereke yenyu dzimwe nyasha dzatisati tamboexperience pakati penzvimbo ino. Muimbe akaimba kuti hanzi kune nyasha dzinochemedza. Tingoti Mwari chimbotiratidzaiwo idzo nyasha dzinochemedza. Vamwe vachiti mugore rino takapinda nemaaccidents asi takabuda tiri vapenyu. Vamwe vachiti mudzimba matiri kugara maneighbors ari kukomplaina kuti mabreak-ins, asi ndina alama simba yangu yakachengeteka. Vamwe vari kuti takadeclarewa madiseases asi nenyasha panoyambukika. Mangwanani ano tinoda kungoti, Baba, tiratidzeiwo dzimwe nyasha dzatisati tamboona, dzatisati tambonzwa. Gore rino richipera ngatingodeclare nyasha pamusoro penyasha, pamusoro pezvedu zvose. Ngatingodeclare new mercies, Father, in the mighty name of Jesus. Mweya mutsvene tinokutendai, Mweya mutsvene tinokurumbidzai, Mweya mutsvene makatinakira, Mweya mutsvene makatinakira. Mangwanani ano tinotenda, mangwanani ano tinoonga Ishe, mangwanani ano tinoonga Baba nokuda kwenyasha dzenyu Jehovha. Tinokunda iwe mweya yedu, tirangarireiwo sekereke, tirangarireiwo semhuri Baba, tirangarireiwo sevana vedu nevana vamakatipa Ishe. Ndinotaura nyasha Baba dzandisati ndakamborota, dzandisati ndakambofunga, dzisina kumbopinda mundangariro dzangu. Baba, ndiitireiwo nemhuri yekwangu, ndiitireiwo nemhuri yekwedu Baba, ndiitireiwo nevakandivarikidzana nawo. Wamasimba wose ndinotaura nyasha. Rangarirai kereke yenyu mutsvene, tinoda kudziona nyasha dzenyu, idzo nyasha pamusoro penyasha. Ongu tinenge tiri panyasha, asi pane dzimwe nyasha dzinopfuura dzamatiratidza, idzo dzatiri kukumbira mutsvene werugare. Wamasimba wose sanganai nesu, wamasimba wose sanganai nesu. Regai kuti siya tiri toga. Mweya mutsvene ndinokuongai, Mweya mutsvene ndinokunamatai. Taungana sekereke, vamwe tine zvirwere zvisingarapike, asi ndiri kutenda mutsvene nekuti neropa renyu hakuna chinokundikana. Iro ropa rinobvisa zvinorema, iro ropa rinonatsa nekuchenesa. Ngaritibate mangwanani ano Ishe, zviratidzei mukati meupenyu hwenyu. Dururai mweya wenyu manmudidi, dururai mweya wenyu matiri zvakare. Vamwe takaremerwa mutsvene wenyasha, ndiri kuda kusangana nemi mangwanani ano. Zviratidzei kuvana venyu Baba, takatarisira kwamuri muchinda werugare. Imi makoroni rokuwanda Jehovha, imi utiziro hwedu wamasimba wose, imi nhare yedu yatinovimba nayo. Regai kutisiya takadaro Baba, makatisiya tiri toga tinoparara. Ndinotaura nyasha mangwanani ano, ndinotaura kubata kwenyu kunoshamisa, ndinotaura ngoni dzenyu mutsvene wenyasha. Oh, mutsvene makatendeka, makatendeka kune vanovimba nemi. Makatendeka kune vanodana zita renyu, makatendeka kune vanoisa tariro mamuri. Mangwanani ano mwanakomana wa Dhavhidha, tinzwireiwo ngoni Jehovha zvoshamisa, tinzwireiwo ngoni muchinda werugare. Baba, ndinotaura mbiri yenyu mutsvene, ndinotaura kubata kunoyera, ndinotaura kubata kunoshamisa.
Oh, mighty one, we worship you. We glorify your holy name. Hallelujah. Amen. Last week, takadzidziswa. Hanzi handisati ndachibata. Asi Paul anoti, I will keep looking, pressing forward towards the upward call in Christ Jesus. Pane muimbi akazoimba akati, handisati ndachibata. Kwandabva kwava kure. Asi pandiri ndiri kuona nyasha. Kuti ndichibva January. Handisati ndachibata. Zvizhinji zvandanga ndakatarisira. October akutopera. Handisati ndachibata. Kwandabva kwava kure vamwe takatarisa rwendo rweupenyu. Kuti kwava kure tichikumbira tichichema. Asi mangwanani ano toda kungoti. Kunyangwe zvisati zvabatika zvimwe zvacho. Asi pandiri ndiri kuona nyasha. Ndiri kuona nyasha kunyangwe zvisati zvabatika. Nekuti ndiJehovha vakatendeka. Tingoti kana ndakafunga mabasa emaoko enyu. Jehovha ndinobuda misodzi. Iwe ndiwe unoziva rwendo rwawafamba. Ndiwe unoziva minzwa nemafeso awasangana nawo. Ndiwe unoziva pawakapinda napo dzingwari nyasha. Dzatoda kungoenda pamberi paMwari mangwanani ano. Vamwe vanoti count your blessings. One by one. Count your blessings. Zvinhu zvinogona zvakamira mama. In a way yawaisatarira. Unogona waifunga kuti by this time wawa at another level. Asi uchiri panzvimbo imwe chete. Asi kana wambonzina Mwari hold on. Nyasha dzangu dziri pa hold on. Kana ndichiti chifamba, ndipo pandichafamba. Kana wambonzi be still, ngatimbomira paustill ipapo. Tichiti Jehovha asi tiri kutenda nenyasha. Idzo nyasha dzenyu dzinogara nekusingapere. Toda kungoenda pamberi paMwari. Ungoti zarurai meso angu Baba. Netkunyasha tukudiki twandinotarisira pasi. Mangwanani ano we want to go with a grateful heart. Nekuti muupenyu wedu takatarisisa. Kunyango zvisingave zvatinotarisira. Asi mutuduku utwotwo. Nyasha dzinooneka. The mark of his favor inooneka. The mark of his blessing inooneka. Ngatingoendai pamberi paMwari. Tichingovatenda nerunako rwawo. Tichingovatenda nekugona kwavo. Mweya mutsvene makandinakira. Makandinakira Ishe wangu. Andigone kukutendai Baba. Mighty one, you are worthy, O God. You are worthy, O God. Ndauya kukutendai mutsvene. Nokuda kwemhuri yangu Jehovha. Nokuda kwevana vangu Baba. Nokuda kwezvose zvamunotiitira mutsvene. Ndinoona ukuru wenyu Baba. Ndinoona nyasha dzenyu muupenyu wangu. Imi munoti kana uchinge waropafadzwa. Usazokanganwa kutenda Mwari. Mangwanani ano ndinoya kutenda. Ndinotenda nemhuri yekwedu. Ndinotenda nekutichengetedza Baba. Ndinotenda nekutirwira Baba. Vamwe patakapfuura nepamipata yemumvuri yerufu. Asi imi Jehovha makatirwira. Imi Jehovha makatichengeta. Nyasha dzenyu dzakatifukidzira Baba. Wamazimba wose ndinokuongai. Mangwanani ano mutsvene. Rabosheka, kautsumanda, mera rekazeta, rakazeta, mera basata namakazeta. Oh, glorious one, we worship you. We honor you, O Spirit of the living God. Mutsvene. Mighty one, ndinotenda Jehovha. Ndinonga murena warishima. Rabaseta. Mutsvene muri Mwari.
Alarabosha namakaseta. Kutsukuma kautsuma. Kelera raboseta namakaseta. Oh, Muchwene munoshamisa Jehova. Ndinokutenda inenyasha zenyu. Ndinotenda nengoni tsedenga. Ruwako runoshamisa Baba. Ruwako runoshamisa Ishe. Adelebosa naraboseta. Leratete rabosata. Mwea Muchwene nezitara Jesu. Almighty One, we worship you. We glorify your holy name. Oriana Rebosa. Anaramuanda Rabosata. Eratiamoanda Rabosa Murukusuma. Makatendeka Muchwene. Makatendeka Jehova Shoshamisa. Ndinakutendai Baba. Nezvose zvamunotitira. Ndinotenda nenyasha dzenyu. Ndinotenda nekereke kwedu. Nekubata kwenyu kunoshamisa. Oh, Ishe wangu rumbitswai. Bena rakusata rabosata. Almighty One, you are worthy. Almighty One, we worship you. We glorify your holy name. Tunakutenda ine muri dzedu. Tunakutenda ine kereke yenyu. Tunakutenda ine mabasa makuru amuri kubata Baba. Muchwene werugare. Ndimi makafanira nerumbidzo. Ndimi munosiva ramangwana redu Baba. Ndinokuongai, ndinokutendai Jehova. Ngarisimudzirwe iro zita renyu. Rumbidzwai mangwanani ano Muchwene. Rumbidzwai Jehova. Almighty God, we worship you. We glorify you. You are holy. You are holy. Makatendeka Baba. Makatendeka Murena. Makatendeka Muchwene. Mighty One, we worship you. We glorify your holy name. Ngakuitwe kuda kwenyu Jehova. Ngakuitwe kuda kwenyu Muchinda werugare. Tiriwayana dzenyu Muchwene wenyasha. We are the sheep of your pasture, Almighty God. Oh, tirangarirei mweya Muchwene wa Mwari. Tirangarirei Jehova. Muzita nemurupa Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Tinongodzokera pamberi paMwari zvakare. Ukatarisa shoko raMwari kuna Proverbs chapter 3 pa 5 to 6. Rinoti, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge him and he shall direct your path. Hansi vimba na Jehova nemoyo wako wose. Urege kuzendamira papfungwa dzako dzoko. Munzira dzako dzose hanzi umutungamidze. Iyo agoruramisa makwara akiko ose. I've realized kuti sometimes in our faith walk kutenda kwedu kune ma-reservations. Kuti we are not fully in. We are not fully submissive. We are not fully giving ourselves to our Lord. But iye ari kuti acknowledge me in all your ways. Zvokuti we go ahead, we plan our things. Tapedza kuronga zvinhu zvese tozonamatira and we want God to endorse our plans. Iye achiti it should work the other side. Seek my counsel. Seek my will. And I will endorse my plans for you, not your plans for yourself. Saka toda kungoenda pamberi paMwari. Ukatarisa kuti chii chimwe dzimwe nguva chinotitadzisa kuti tinenge tine plan A, plan B, plan C. Pamwe pacho nekuti hatisi kunyatsa kutenda muna Mwari uyu. Tinotenda tiri
Like we are not fully there. Pamwe, it's the fear of the unknown. Pamwe, it's the spirit of doubt. Pamwe, it's the spirit of unbelief. What if izvi zvakazoitika? What if? Saka let me have a backup plan. Izvi zvakaramba izvi. I have a fallback plan. But God wants us to be fully in. God wants us to be fully submissive. Mangwanani ano toda kungoti Baba, do away with our fears. Do away with our unbelief. Do away with our insecurities, that we can fully give of ourselves to you. Parikuti enter into my place of rest. We enter into that rest when we trust God He is all and everything. Then we rest on Him. We rest in Him. And we see His wonder-working power. Pamwe pacho we settle for substandard lives. Nekuti tangotadza kupinda muwapo wake. And give of ourselves kungoti Mwari. Jamana, itaise jamunoda. My worth is in you. Everything that I have is in you. Saka toda kungoenda pamberi paMwari. Zvara nhasi rakatinakira nekuti we are also having the Holy Communion. Tingoti pandiri kungotora Baba. Zvese zvinongonditadzisa kusvika pakubwinya kwenyu. May you do away with it. May you cleanse me. May you make me whole. Help me to trust you with all my heart. Help me to depend, a life of total dependence. Ndoya toda kungokumbira mangwanani ano. Ngatingoenda pamberi paMwari tingokumbira nyasha. Kuti help me to trust you in the good times, in the bad times. Pazviri kunaka nepazviri kuvava. Tingokumbira nyasha dzaMwari kungoti Ishe vatigonesa kuramba takamira pavari. Ngatiende pamberi paMwari. Mweya mutsvene makanaka makatendeka. Ndinokurumbidzai mweya mutsvene waMwari. Imi Jehovha makatendeka, imi Jehovha weruponeso rwedu. Munotidanira Baba kuvimba nemi mutsvene. Kuvimba nemi nezvose zviri matiri mutsvene werugare. Wamasimba wose ndinokutendai mutsvene wenyasha. Ndinokurumbidzai nekuti makatendeka Baba. Tidzidzisei kuvimba nemi Jehovha. Nesimba redu rose Baba. Nezvose zvamunotiropafadza nazvo. Nemhuri dzedu dzose mutsvene. Tidzidzisei kuvimba nemi mwanakomana waMwari. Wamasimba wose, may you be our only plan. Mweya mutsvene nezita raJesu. May you deal with all our insecurities, oh Lord. May you deal with all our fears, oh God. May you deal with the spirit of unbelief, oh God. Mangwanani ano mweya mutsvene waMwari. Tisunungurei tigonerei Baba. Tigone kusvika pakubwinya kwenyu Baba. Nenyasha dzenyu nengoni dzenyu mutsvene. Ndinotaura simba renyu rinoshamisa. Ndinotaura simba renyu rinoyera mutsvene. Tirangarireiwo Baba sekereke yenyu. Tirangarireiwo mutsvene nemhuri dzedu. Kuti tivimbe nemi Jehovha. Imi muite ugaro hwenyu matiri Baba. Muite ugaro hwenyu mukati medzimba dzedu. Muite ugaro hwenyu mukati mekereke ino. Baba tinosuma mabasa ose mumaoko yenyu. Kuti Jehovha tigonesei kuvimba nemi. Mune zvose zvoupenyu hwedu Baba. Vamwe vanovimba nemachinda. Vamwe vanovimba nengoro. Vamwe vanovimba nepfuma yepasi yeipano. Asi isu Jehovha mangwanani ano. Tinosarudza kuvimba nemi Baba. Chitigonesai kuvimba nemi mutsvene. Kutenda mamuri Ishe wemasimba. Kugara mamuri mutsvene. Kuti imi mugogara matiri Baba. Ishe wemasimba wose nezita raJesu. Ndinokuongai mweya mutsvene waMwari. Ndinokutendai nenyasha dzenyu. Mweya mutsvene, heal us, Almighty God, from everything that hinders our Lord. Everything that hinders our Father. Everything that stands in our way. Zvinorwisana neruponeso rwedu. Zvinorwisana nemamangwana redu. Mweya yese inokakavadzana nesu Baba. Baba ngaikurirwe nezita raJesu. Mangwanani ano tinoonga. Mangwanani ano tinotenda. Tongai mukati meupenyu hwedu. Tongai mutsvene werugare. Ndinokuonga Ishe wemasimba. Muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. My last prayer point. Ukatasa shoko raMwari for 1 Corinthians 3:1-4.
inoti, and I, brethren, could not speak to you as to spiritual people, but as to carnal, as to babes in Christ. I fed you with milk and not with solid food. For until now, you were not able to receive it. Even now, you are still not able to. For you are still carnal. For where there are envy, strife, and divisions among you, are you not carnal and behaving like mere men? Hallelujah. Tirikona Paulo achitaura kuchenchi yeKorinthi. Achiti panguva ino ndingadai ndakukuparidzirai zvakakora zviri muumambo hwaMwari. Asi nekuti muri kuita kunge vana vaduku, muri kusakura pamweya, I am forced to keep on feeding you on milk. Nekuti as long as there is envy pakati penyu, as long as there is divisions pakati penyu, as long as there is strife pakati penyu, you are behaving like unbelievers. Saka toda kungoenda pamberi paMwari, toda kungonamatira unity mukati mekereke ino, toda kungonamatira the spirit of oneness mukati mema departments, mukati me the church at large, in every sphere yauri kubata uri mukati mekereke. We want the spirit of unity to reign. We wanted the discord to be removed. Tingoti Mwari vanoti, I command a blessing where there is unity. Takafamba tiri mumweya mumwe chete. Even the disciples, as they waited in the upper room, they were of one spirit. They were of one accord. Mweya wa Mwari wakagona kufamba zvakanaka, wakaburikira pane munhu wese. Mangwanani anotoda kungokumbira nyasha kuti Baba patiri kuonana, ndichiona iwe, I see the image of God. Mwari vabvise mweya wekuzvidzana, Mwari vabvise mweya wekushorana, Mwari vabvise mweya wekupimana. Pamwe mumadhipando chaiwo wakatongona munhu unongobhoikana naye kana kutongosvotwa kuti munhu akapfekei. Toda kungoti Mwari, remove all discord in our midst. Mwari tongai pakati pedu, mutigonese kubatirana mumadepartments, mutigonese kubatirana pabasa iri, nekuti we are members of one body. Just imagine the church semuwiri wako, kuti iwe church mwiri wako, it's a body with many parts. Once wadimburwa gumbo rako, hausisina gumbo. Just imagine, kuti how is life? What is the level of discomfort? Wakukanganiswa kuachieve some of the things that you could have achieved. Nekuti you are deformed in some form. Saka toda kungoti we want to move forward as a church without deformation. Tigone kumira as one and stand one. Tingova nemoyo murefu, moyo unodanana kuti pandiri kukuona ndiri kukuona nemaziso aMwari. I see you through the love of God. I saw you through the lenses of God. Without looking at your social status kuti unobva kupi unorara papi. Izvo hazvina matoro pamberi paMwari. Nekuti anotsvaga vane moyo vakachena, vanomunamata mumweya nemuzvokwadi. Saka toda kungoenda pamberi paMwari tichingoti Baba natsai kereke yenyu. Tinoda kuti mweya wenyu ufambe mukati mekereke ino. Kuti patiri kuya kuchechi kana takanyatsa kumira tese panzvimbo, pandinongopinda padhwapa ndakaremerwa, ini ndatova right. Shoko Baba vanozoparidza asi ini ndatova healed. That's the spirit that we want to move in this church, and that spirit can be achieved takafamba takabatirana, and we stand as one body. Uchingofunga kuti pandiri kunyeya mumwe wangu igumbo rangu ragurwa. Saka kana gumbo rangu ragurwa, do I enjoy life? Do I fully enjoy to my satisfaction? Toda kungoenda pamberi pamwe ngatingonamatira kereke, tingokumbirira nyasha to die to self. Father, in the mighty name of Jesus, we worship you, we glorify you, oh God. Tinokutendai Baba nekuda kwekereke, nekuti kereke ibasa remaoko enyu. Ndimi makaifira pamuchinjikwa mutsvene. Tinodzoka nayo kereke yenyu kwamuri Baba. Ndimi munoivaka zvakare Baba, ndimi munoisimbisa zvakare Ishe. Baba nezita raJesu, we pray for the spirit of unity. We pray for the spirit of oneness in our departments, in every sphere. Mweya wekubatirana Baba, mweya wekunzwanana Ishe, mweya wekunzwirana ngoni dzedzi, mweya wekuregererana Baba. Ngautonge mukati medu Baba. Basa renyu panzvimbo ino ripfudzirwe mberi nemi Jehovha, murisvitse pamunoda
kurisvitsa, tirege kuritadzisa nemabasa edu, tirege kuritadzisa nekuda kweunhu hwedu, asi Jehovha mushumire matiri. Shumirai muupenyu hwedu Jehovha, shumirai muupenyu hwemumwe nemumwe wedu. Tinatsei mangwanani ano Baba, tinatsei sekereke yenyu mutsvene, tigova zvibereko zvinofadza pamberi pousu hwenyu. Baba, nezita raJesu tinokutendai, tinokuongai. Maita yenyu mweya mutsvene waMwari, tinokutendai nesevhisi yanhasi. Itai sezvamunoda pakati pedu, umambo hwenyu ngauburukire pakati pedu. Wamasimba wose tinokuongai, zita renyu ngarikudzwe Baba, umambo hwenyu ngausvike Jehovha, muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Ngatikupai chipo chekuombera kuna Mwari. Haleluya. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, church. Hallelujah, church. Amen. Avulekile masango, yebo kunjalo, yebo kunjalo, avulekile masango, yebo kunjalo. Chatambasa Jafita Kana mweya muchene agara pamusoro pangu ndichaimba Samirie aona aona ka aona aona ka Kana mweya muchene mkoma Chatambasa
vaida kuti ndiparane asi ndivo vaparana nemvura wani vaida kuti ndinyadziswe asi ndivo vanyadziswa ona ndotamba iwe ona ndoimba iwe ona ndotamba iwe
handingakanganweka Mwari zvamunonditira iwo mazuva ose ndoona Mwari munondigonera handikanganwe Mwari zvamunonditira mazuva ose aiwa Mwari munondigonera wakanganwa sei Zvikanetsadaidzai Mwari zvikarema zvikanetsadaidzai Mwari anouya iye anouya iye anouya chichanetsa zvikarema zvikanetsadaidzai zvikanetsadaidzai Mwari anouya zvamunonditira zviri mumwoyo mano asatenyu zviri mumwoyo mano akachengeta Mwari zvamuno zviri mumwoyo mano asatenyu dziri mumwoyo mano Mwari wedenga Mwari wedenga Mwari wakanaka aiwa upenyu wangu anondigonera Mwari wedenga Mwari wakanaka upenyu wangu anondigonera tinogonderwa naMwari Mwari wakanaka ndompenda anondigonera Mwari wedenga Mwari wakanaka tinogonerwa naMwari
Uchinda wedu kare mwaruni nyasha Ichazwani zuwa baba tinokuna maita henyu yenye alfa na omega Kuze kwenyu hakuna mungu Ama tini munotanga tini munoteza kukwenyu wedu Jesu We glorify and we trust in you Jesus We glorify you this morning We acknowledge you, God. We acknowledge your presence in our midst. We thank you, Jesus. We glorify your name. We worship you. Watakura Yeah.
makaripa mosha nekuda kweropa rakaderera, makaripa mosha dzedu mukatitenga nemutengo unokosha, mukatitenga nemutengo unokosha, mukati zvapera Jehova, makanani anomemba pakuchinjikwa iroro parakaenda pakauvari ani anomabalelu makanani anomutsene raparara ropa pakauvari parara ropa pamuchinjikwa makatitenga nemutengo unokosha, ropa renyu rakabereuka Baba nekuda kwezvivi zvedu, mukati kuchina kupiwa mhosva kune avo vari muna Kristu. Toda kukutendai Baba nekuti tiri basa remaoko enyu, tiri zvatiri nekuda kweropa rakadeuka. Mazviita muchinda werugare mangwanani ano. We are here to acknowledge you. Holy Spirit, we are here to say you are holy. Baba tiri pano kudzorera mbiri nekukudzwa makaita enyu Mwari nekuda kweropa, ropa rinotaura zviri nani kudarika remombe, ropa rinotaura zviri nani kudarika remhuka. Mangwanani ano Jesu tinokutendai, tiri vakundi nekuda kweropa, tiri vakundi nekuda kweropa. Mazviita mweya mutsvene Baba, tinoshinga mamuri, tinovimba mamuri, tinokunda mamuri nekuda kweropa Baba. Tinokuremekedzai mangwanani ano, makaita henyu Mwari, makapa upenyu hwenyu panzvimbo yedu. Kudzwai mweya mutsvene. Simudza maoko ako, urumbidze Mwari, nokuti ndiye oga wakarurama. Simudza maoko ako, urumbidze Mwari,
Jehovah is your name. My God. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Oh, Jehovah is your name. Mighty one, great in battle. Jehovah is your name. Someone you can sing with. Jehovah is your name. Jehovah Is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty one, Mighty one, mighty battle. great in battle. Jehovah, Jehovah is Your name. mighty one, Mighty mighty one, mighty one, mighty great in battle, Jehovah is your rumbidzo
Deyenyu Mwari Nasi kukona tekwe Orumbito Deyenyu Mwari Rumbito, Deyenyu Mwari. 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 Ikakukona tekweyu tekweyu Kukona, tekwenyu Nasi kukona tekweyu Mwari Kukona, tekwenyu Ikakukona tekweyu Mwari Kukona, tekwenyu Nasi kukona tekweyu Mwari Kukona, tekwenyu Rumbitso Rumbitso Rumbito, Nasi Rumbitso Teyenyu Teyenyu Rumbito, tekwenyu Rumbitso Teyenyu Wariwe Rumbito, tekwenyu Rumbitso Teyenyu Wari Rumbito, tekwenyu Ikakukona tekwenyu tekwenyu Kukona, tekwenyu Ikakukona tekwenyu Wari Kukona, tekwenyu Rumbitso Teyenyu Wariwe Rumbito, tekwenyu Nasi Rumbitso Teyenyu Wari Rumbito, tekwenyu Mwari. Rumbito, tekwenyu Mwari. Rumbito, tekwenyu Mwari. Amen. Nguva ino ikatike patinogamuchira iye muridzi webasa atendera iwe neni kutenge tive tiri pano akusi kugona kwedu asi nyasha dzake ngativagamuchire musharukwa ava muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Ngativagamuchire mambo Jesu. Aiwa Mwari vakanaka vedu wei, nekuti zvizhinji zvimwe tinotaura zvimwe hatitauri, asi ngativagamuchire mambo Jesu muzita nemuropa ramambo Jesu. Tsingwa rumweyo ngatisvike patogamuchira mama nadhedhi. Mama nadhedhi, nzwai kugamuchirika, tinokudai mama nadhedhi. Ngativagamuchire muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Ngativagamuchire pasta vedu naamai muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Praise and worship. Thank you. Muchinotora nzvimbo dzenyu. Tese ngatigarei zvedu pasi. Regai tisvike patinogamuchirawo church board. Ava vanhu vatitenderawo kuti timire pano. Church board, inzwai kugamuchirika muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Tigogamuchira zvakare ladies board nemen's board, inzwai kugamuchirika muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Tigogamuchira namama nanababa vauya mukati mene imba, inzwai kugamuchirika muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Tigogamuchira zvakare vana vatakapiwa naShe, mayuthi, inzwai kugamuchirika mayuthi, patoti mayuthi totarisira kusumuka muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Tigogamuchira zvakare mateenagers edu, inzwai kugamuchirika. Amen. Nemasunday schools vana vedu vadikava, inzwai kugamuchirika muzita ramambo Jesu. Amen. You can go to your classes. You can go to your classes. Tichingopfuurira mberi, tine ma-items atinawo
tinatapiwa chanduwan chawana testimony, then kozoita praise team one song, kozoita baba mahere munonge yamakatungamdzana the couples, kozoya baba mushakwa testimony again. Ngatingomberei vachiuya. Kutuka takambotuka hazvina kubatsira, chasara panyika ino ndechekunamata, chasara panyika ino ndechekunamata. Kupira takambopira hazvina kubatsira, chasara panyika ino ndechekunamata, chasara panyika ino ndechekunamata. Amen, church. Ndaida kuita testimony yangu iyi last week, ndakazononoka kunyoresa. Anoziva kuti vachandinyoresa, thank you. Ndoda kutenda Mwari just for allowing me kudzoka kuchechi zvachose. Hallelujah. Vanondinzwisisa vari kundinzwisisa. Ini ndiri kunzwisisa pandave. Pane kwandakanga ndatiza ndikaenda, hakuna zvakandibatsira. After ndasangana nezvandakasangana nazvo, ndakambofunga kuti pamwe kunamata hakuna zvakuri kundibatsira. But I am back nekuti kuna Mwari kuri kundiwanisa kundiso. Muzita raJesu, amen.
Tamuka sei church ya Jehovah. First of all, toda kufarisa mama na mfundisi. And we just want to give all the glory to God. Toda kutenda Jehovah muswe Friday takaita couples braai. And we saw the hand of the Lord during that session that we had. We had a great time on Friday. Toda kutenda ma couples ese akauya for our couples braai. And we just want to say thank you so much Mfundisi for the teachings that we had. I think zvikaramba zvichingodaro Mfundisi. Next year maybe mnozongondiona hangu ndakugara kumashure uku ndine kaprema paside. Aiwa kufara muimba yaJehovah. But no, we want to thank you so much Mfundisi for your teachings. Aiwa tiri kuona machange. Tanga tagarisa tisina kumbonzi baby, but for the past 24 hours zviri kuita. Daitamboita couples session even every month. Pamwe handizive pamwe my youth angazodawo kuzotijoina. We just want to say all couples ngatimbosimukai veduwe. Ngatimbosimukai tingoti maoko yaka kuna Jehovah. Tingoti uyo mufaro watinawo ndewa Jesu. Mufaro watinawo takapiwa na Baba. Uyo mufaro watinawo ndewa Jesu. Mufaro watinawo takapiwa na Baba. Mufaro watinawo ndewa Jesu. Mufaro watinawo takapiwa na Baba. Thank you so much. Thank you so much, Church of God. But in the next 2 years, thank you, Mfundisi. Amen, church. Mwari wedu we. Mukandiona ndakamira panapa inyasha dzaMwari. Mwari wakanaka ndichizotenda baba na mama wari apa. Ndichitanga kupinda pano muna 2016. Ndichita one on one na baba na mama. Wachiti munoda kuti tinamatire nezvei. Ndikati prayer yandiri kunyanya kuda ndeyekuti tiite mwana, ndiri kunamatira mwana. Vakanamata. Hapana kupera mwedzi zvanga zvatoita. Mwari vakatipa mwana, baba waingonamata. Kukazouya futi mumwe mwana. Tichingoti Mwari wakanaka. Kubudikidza ndibaba vari apa namama. Ndinotenda neminamato yenyu. Tagara. Takaita imwe problem. Baba wakarwara. Apa mama tisati tauyiwa ingoti mama munodrive. Ndikati handidrive. Zvikanzi munofanirwa kuti mudrive. Ndikati ndichazodrive but ndinotya mama. Zvikanzi aiwa musatye, neni ndaitotyawo asi ndinodi zvinoita. Ndichingozeza. Baba wakazorwara wabva waenda muhospital. Tabva waadmitwa. Ndikati baba wauyu, baba muchago waadmitwa. Yes, nyaya iri pano ndeyekuti munhu anodriva kuti tidzokere kumba hapana achati driver. Zvikanzi ndinoita plan kuti ndikwanise kudi kunokutorai. Tikati alright mirai ndimboona but baba wari kudi wari kuronga kuti pana achouya, pana akazouya akatibatsira. Kubva ipapo ndakatanga kufunga kuti zvaitaura mama nadhedhi zviya zvekuti munofanirwa kudriver. Ndakaona zvakakosha. Tagara. Tabva ndatanga kudzidziswa nadhedhi ndichingodrivawo ndichidriva. Baba wachingoti itai mutore license. Zveshuwa zvakaita zvelicense, motikari yabva yauya. Ndakugonawo kudriva. Mazumwe mazuva ndaitosiyawo iri kumba ndichitoti ndinotya. Zvikanzi mwanangu tora motikari udrive. Waingouya kumba uchitaura izvozvo.
asi nekuda kwenyasha dziri pano nababa namama vakagarapo, ndakugonawo ndega ndichidhiraivha baba wasiripo nemhuri yangu yandakapiwa iyoyo. Tichinamata futi pamusoro pemotikari kuti dai tangoona bhaki inotibatsira zvakawanda. Ndii munowanzoita mapeace job, asi nekuda kweminamato iri pano yababa yavanongoisa takaiona bhaki iyoyo, tichitenda Mwari naizvozvo. Ndinotenda naizvozvo. Tozotenda futi tine mamwe zvataisangana nazvo zvakawanda, asi ndinotenda baba namama waingomira nesu. Pane pamwe pawakatombotibatsira wachiti musanetseke ndokubatsira, but tinozopa gona here kuti tibhadhare, zvikanzi zvinoita, tabva tatora, but zvakazongoita zvega. Nenyasha dziri baba dawo kutendai namama nerudo rwenyu rwamuinaro. Mwari aramba achikuitirai zvakanaka. Tandauyira pano nyaya hombe yandanyanya kuira pano. Musi wa7 December tine appreciation yekurangarira baba wedu namama wedu wakagara apo. Tiri kuda kuappreciate. Tichatanga nebhodhi rese rakagara pamberi apo. Musi wa7 December chinenge chakachaya pano pa26 Rubridge. Toenda futi tozouya bhodhi remadzimai. Vana amai ngatigadziririre chiitiko ichi chizoappreciate baba wedu namama. Toenda kune bhodhi raana baba tigadzirireiwo chirongwa ichi kuti chifambe zvakanaka. Deco team, muriyo here team? Ngatigadzirirei chirongwa ichi. Ushering team yacho haiko. Ushering team, tigadzirireiwo chirongwa ichi. Praise team muriko here? Mari dzamapepa dziya taakudzidawo. Tozoenda futi ku-catering department. Tinenge takakutarisirayi cleaning department, tinenge takakutarisirayi youth woye. Tinenge takakutarisirayi musi wa7 December. Ma-teenagers, hello guys. Tinenge takakutarisirayiwo musi wa7 December tichiappreciate baba wedu. Sunday school tinenge takaitarisira. Ma-cell group tinenge takakutarisirayiwo. Ma-families nevese anongonzwa kuda, ma-individuals takakumirirai musi uyu. Thank you so much. Tinotenda vose nezvavaita mukati memba yaMwari. Nguva inoyi tinombochingamidza tine vatanga kuuyawo mukati menemba here. Do we have any visitors for the first time in the house of the Lord? You can raise your hands. Kune vakasumuka tiri kukumbira maasha muvabatsire vauye vamire kwatiri tivakwazise. Ngatiomberei vachiuya. It's a wonderful day, oh yes. It's a wonderful day. It's a wonderful day. It's a wonderful day, oh yes. It's a wonderful day. It's a wonderful day. Oh yes. It's a wonderful day. It's a wonderful day. Shona, all of us. Okay. Again, ndichakuti muzotiintroduce semaintroduce ndichazviita. Indoitwa Mai Gondwe, ndogara Florida Park. Ndopindira pano pasi pababa namama Chirichi ndovakagara. Saka toda kuti muzotiudzawo vakukokai kuti makatinzwawo through maFacebook kana kuti pana kukokai. Tonyatsokugamuchirai pano towanzofara vanenge vati tauya zvamuchose. Makasunungukai. Muzita raJesu amen. Muzita raJesu amen. Ina handingati ndiri mutsva, ndakamboti uye yasani naugara. Ndoitwawo mainyakadumba, ndaipinda ndiri kwaMutare pasi pababa namai.
Mashisha. Ndakambouya sanonyanya kugara ndakabva ndaenda kumusha nechikonzero. Saka iko zvinezvi ndauya kuzobata nemi pamwe chete. Ndogara pa 8 Acacia Street, Linda Veni. Amen and amen. I greet you all in the mighty name of Jesus. And what I know, there's no new person in the house of the Lord. I'm a cousin-in-law, Yamai Mkomba Choto. And Murora, thank you so much for bringing me in this church. Although I belong to a different organization, once per while, the other side of the border, I visit this church. Why? Because I've got more time with my God. From January to December, more time. So once per while, I just go to this church. Bless her. Amen. Mr. Jesu, amen. Inendoitwa mai zambu, ndakokwawo namai mafuta, but ndauya zvachose. Amen. Ini ndinoitwa mai gutu, ndakokwa naSima. Amen. Pane mapepa mina wayo. Pane 1 rinotaura nezvepano. FM munokunozoverenga nyuma kumba. Then the other one munofila madetails enyu. Munozopa maasha vakamira or munayamwisa muoffering basket. Inzwi yenyu kugamuchirika muchitora nzvimbo dzenyu. Amen. Nguva inorega itiisire kuna sekretari wacho yazotipa zviziviso zvanhasi. Hallelujah. Regai tifarire baba namai gondwe nai. Ngatingombereyo maoko vari kutichera zvakanaka. Hallelujah. Ruremekedzo rwangu kuna mufundisi namama. Regai tipanane zviziviso zvezuva ranhasi. Hallelujah. Amen. Ndanzi ndimbopota ndichibvisa magirazi ndichitarisa kuti ndichine audience here kana ndiri kutaura ndega. Hallelujah. Amen. Ndokubasa kwedu ndo zvatinoita. Hatibvumidzwi kutaura takagara pasi, tinotarisa maziso evanhu. Amen. Kunyangwe usina basa naro. Uye kunyangwe risina basa newe. Chakakosha ndechekuti mataurirana. Saka let's communicate topanana zviziviso nai. Zviziviso zvedu zvekutanga zviri kubva kumadzimai. Chekutanga madzimai ari kutizivisawo kuti vari kutengesa themed t-shirts. Rimwe chete 150 rands chete for adults, for my kids 100 rands. Uye zvevane mahimbook avainawo anotibatsira kuti tione mahimn oro tinyatsokuverenga nekuimba mahimn patinenge tisiri panapa asina kudisplayiwa apo. Hanzi vanoda kuma-t-shirts aya evakuru nevana uye mahimbook munokumbirwawo kuona Sister Joyce. Chechipiri chiri kubva kumadzimai chiri kuti musi weTuesday. Hallelujah. Amen. Don't worry, it's okay. Musi weTuesday 28 October. Kune online prayer inotanga na 12 midnight ichipera na 00:30 hours pa WhatsApp group. Hanzi ngatibatirane pamwe chete madzimai pachirongwa chakafanana nechichi. Chiziviso chechitatu chiri kuti musi weSaturday 1 November kune end of year function kana kuti Christmas party. Ipo pano pa church. Hanzi muchazinge muchiexchange magifts madzimai uye kune maactivities anodakadza. Ndanga ndichiti ndikutsvaga zita rekuti fun activities. Ndangofunga kuti izwi rekuti kudakadza rinogona kunge ririro rinonyatso kudescribe kuti zvinenge zvakaita sei. Hallelujah. Vakambotinyorera shona vaiti
kunenge kuine mabwarabwidibwa nemadodyo musi uyu zvichiita zvakanaka. Amen. Ndandoda kungotaura kuti ndakaita Shona Samuel. Hanzi muri kutanga na 1 p.m. kusvika na 4 p.m. uyezve dress code yenyu ma-striped tops uye nema-denim bottom. Hallelujah. Chiregai tipanane zvinoenderana nekereke 9. As a church, we have prayer and fasting this week. We break our fast pano pa church between 6 and 7 p.m. Mwari vachikudzwa. Regai ningokumbira mai mukomba choto vauye vatiudza zvishoma pamusoro pe social welfare. Hallelujah. Vachingopedza ndikumbirawo Prof Masinire muye mubva mangu taura zvamuri kuda kutaura pamusoro paana baba. Mwari vachikudzwa. Amen. Amen. Hanze kugona ndekwa Jesu. Amen. Ndakamirirawo social welfare department ndongotanga nekutenda. Chekutanga ndongotenda baba vedu neutungamiri wose nedare ravo and all the church leadership nekubatirana nesu pachirongwa ichi. Tiri kuona ukuru hwaMwari. Patiri kuenda kunze uku zvatiri kusangana nazvo nezvatiri kuona unonyatsa kuona udzamu hwacho nekukosha kwebasa iri. And your eyes get opened to see that what we are doing really matters to God. You get varying responses. Pamwe pacho paunopa munhu chikafu, unoona kuti munhu anga atopererwa, the excitement, the gratitude, it extends just for a plate of a meal. Woona kuti munhu ari kuti mandibvira nekupi. Ungoona vamwe vachingoti rambai muchiita zvamuri kuita. Thank you for remembering us. Saka ndasumuka kuti chi last week tina our leaders Gogo na mama vatenga vakasumuka vachiintroduce our Christmas hamper drive. Ndozvandangosumuka kuti ndingotsinhira mangwanani ano. Hallelujah. Ndiani kwakambo surprise gone gift asingafungiri. Inini I've had instances yekuti even kubasa kana kumbo kangopuwa gift it didn't matter kuti yanga yakakura sei. Asi the fact yekungoti ndangorangarirwa pane munhu andifungawo akangondipawo, it made my day. It brought delight on my face zvekuti I was smiling kungongoti ndangorangarirwa. That is what we are aiming to do in this Christmas hamper drive. Toda kungorangarirawo vamwe vedu and bring many smiles in this church. Kungoti pa Christmas ino toda kungotiwo here is a little something. We love you. We are here for you. Tiritese. Tiri mumunda maJehovha tiritese. Pandakaona Gogo vachisumuka. No, ndaizoti Gogo vari kusumuka, but the way that she delivered. For me ndakadzamirwa. Takanga tisina kuzvitaura. But the moment pavaisimudza vachitaura mazita, for me that was deep. Kuti iwe wazodomwa zita rako rakadaidzirwa. When grace locates you, don't frown at it. Ndinoziva kuti vamwe pamwe zvinogona kunge yoita kunge mari yakawanda, but ndiri kukukumbirai kungoti ngatingoedza nepatinogona napo. I know every name paraidaidzirwa ndaingoti maite henyu zvesu. Ndakaona vari Mwari vari kurangarira vanhu vavo. Hanzi nzira dzekutenda dzimwe nguva dzinoita kunge upenzi kune vasingatende. Saka ndoda kungo-encourage someone, kana wakadaidzirwa zita rako, try to honor up. Kana zvakonisisa, please come and see us. But I just want to encourage each and every one of us. Kana Mwari vachitigonesa, ngatibatirane nechiitiko ichi. Basa ratiri kuita kunze uku rakakura. I wish all of us had the opportunity yekuti patinomboenda kunze uko, you just tag alone and see the impact that we are having. Saka ndoda kungotenda Mwari nekuda kwechirongwa uchi. Mukana uchakazarurika. Kune vakashaya makadzi last week. You can still partner with this on this initiative. Ku social welfare desk, they can take your name. You can indicate how many hampers do you want to support us with. Totora zita renyu pasi. Asi chandoda ngotsimidzira kuti our due date it's 8 November. Muri kuona kuti nguva yedu iri kufamba. 8 November ndo patiri kuda kuti vanenge vachida kutibatsira vakapledge vaya munounza either iri mari kana kuti ari magroceries, but we want everything by the 8th of November.
vari kuisa mari in the church account tiri kukumbira kuti muise reference yenyu mongoti social welfare hampa nekuti ma-initiatives atine soup kitchen iyi ndeyemahampa toda kuti mari yemahampa tiidirecte kumahampa tirege kuzoibatanidzira neyesoup kitchen yatinoita pamaweekends saka tiri kungokumbira pamareferences edu let's just specify and be clear on that saka ndiri kukurudzira tese kana tichikwanisa kana uchiona kuti 240 yakuwandira you can partner with someone kana uchingokwanisa kungoda kutibatsira ne100 rand enda unonyoresa kumashure uku we really appreciate we want to just bring so many smiles in this church kungorangarirawo vamwe vedu pakati pedu naizvozvo ndoda kungoti ndisingangotore nguva refu ndoda kungotenda Mwari ndoda kungotenda with all the people who are partnering financially with this project ndoda kutenda vose vari kuvolunteer their time their labor, their fuel, tichenda kuno distributor chikafu ichi. Mwari vemasimba wose ngavaripire mabasa enyu. Ndinotenda Baba. Ndinongopedza nevhesi yatinoona mushoko raMwari. Rinoti, hanzi, let us not grow weary while doing good. For in due season we shall reap the reward if we do not lose heart. Ndinotenda Baba. Thank you so much. Hallelujah. Ngatingombererai maoko. Amen. Muzita ra Jesu tatenda. Hallelujah. Vana baba oye. Tiri shure madzimai ari kumhanya nechitanda. Vava kutoita Christmas party isu hatina. Vakaita high tea, vakaita zvezvimwe. Yeah. Pakaoma. But tine zveduwo vana baba musi wa 31 October tinenge tiri pano ne Friday kubva na 7 PM kusvika kuma 11. Tinenge tine high seminar. Hallelujah. Because last time madzimai pavakaita haiti takachallengewa kuti vana baba itaivo zvimwe zvinhu zvepamusoro saka tiri kuita high seminar musi wa 31. Hallelujah. Panenge pachidyiwa zvemweya chete. Okay? Saka ngatiuye tese vana baba tinenge tichiitira pano. Mufundisi vakanditaurira kuti vari muprocess yokutsvaga munhu anotaura zvine simba. Okay? Saka tinenge tinaye mushumiri guest wedu anenge aripo from outside achitidzidzisa. Imwe topic inenge iripo ndofunga ndiyo iya makaona vana baba yokuti kana une mudzimai wako usati wapedza kuroora mari inofanira kubva kupi. Hallelujah. Handidi kupedza nguva saka vana baba ngatiuye tose. Hapana mari inobviswa pasemina ipapo. It's free seminar. Saka ngatingouya tizvipire tidzidziswe. Kudzidza kwakanaka pazvinhu zvose dzidzo ndiyo yakakosha. Kana usina chaunoziva unonetseka pane zvinhu zvisingadi kunetsa. Amen. Hallelujah. Vana baba mainzwa ka high seminar. Ngatiuyei neuwando hwedu tigoitirwa zvakanaka. Regai ndikurumidze nditi tine baptism iri kumusi wa 9 November. Vari kuda kubhabhatidzwa vese nyoresai mazita kuinformation desk kuna sister NS kumashure uku. Vasikana vese muri kuyeuchidzwa kunzi there is a girls fellowship soon after service. Kurava kuti muri kusara muchiita zvinhu zvenyu pano. Hallelujah. Munene theme yenyu yandisiri kukwanisa kutaura but muri kuiziva moga. Asaka ngati kereke tiri kuyeuchidzwa kuti this December from the 2nd to the 7th please step into the river of revival where grace will actually be flowing and the glory will be coming down. Tichiitirwa zvakanaka musi wa 2 to 7 December tinenge tiine revival pano. Tichazonyatsokuitaura svondo rinouya Mwari vachikudzwa. Amen. We also have my midweek services edu ati now
online na 7 p.m. Please let's log in and join kuma services iwaya. Uyezve pano tine ma Facebook pages English neshona ngatingoitirwa zvakanaka Mwari vachingokudzwa. Let's go on to those social media platforms tingoona zvinenge zvichiitika ipapo. Whatever is posted, please share. Whatever you like, please also like, and do whatever you can do to increase visibility pama social media platform yedu. Vatendi tiri kuyeuchidzwa kuti mufundisi vanenge vari pano pachechi muzvechipiri vanoda kuvaona makasununguka kuvaona pano between 9 a.m. kusvika na 3 p.m. However, mufundisi vanogona kubatwa any other time of the week, but you have to make a booking kuti musangane navo mungoonana navo. He is available to the church. Baba vedu, I like the fact that he is available. That part in itself is good enough to say we tine mufudzi pakati pedu 9. Regai vatendi tiri kungokurudzirwa, invite someone to church. Invite a friend, invite a relative, invite people, let them come to church. Tigoshumira pamwe chete Mwari vachingokudzwa 9. Vaenzi vese vauya pano ndiri kukumbira kuti soon after service tigosangana apo pakanzi connecting lounge pane masofa ecream ari papo, just for a minute or two. Ndine message yenyu inenge yabva kuna mufundisi tingotaurirana kwekanguva kashoma shoma. Vatendi tiri kuyeuchidzwa kuti mwedzi wedu wapera tine zvinhu zviviri pano zvatiri kufanira kuyeuka. Batirana naseo group leader wako maringe nemission house. Hallelujah. Chechipiri ndechekuti pano tinobvisa zvipo nezvegumi patakaitirwa zvarombo rakanaka. Tinobvisa zvipo zvedu nenzira nyore dziri papo dziri ina kana kuti 4. You can either do an EFT, you can either do an ATM deposit, kana kuti unogona kunoswipa kumeshini mameshini edu ari kumashure ukoko, or unogona kuuya nechipo chacho ipo pano pachechi patinopa panguva yeoffering. Regai ndipedzisire nema-announcements angobva kumaseo group tichingobatirana pamwe chete nenyaya iyi. Hallelujah. Maseo group anotevera Tsepsong muruda kuonekwa soon after service. VeFlorida murukuda kuonekwa soon after service. Regai ndingoti Tsepsong ngatisanganei muprayer room. Florida Soul group ngatisanganei muroom iri pamusoro apo patakambosangana the other time. Please murukurudzirwa kuti musaende kumba, ngatingosanganai kukanguva kashoma shoma. Vanhu vese, vana baba vese vari involved munyaya dze-maintenance, murukukurudzirwa kuti muone Baba Magunda soon after service. Munongoya ipo panapa mosangana navo motaura navo. Regai ndapiwawo zvichizivisa ichi naBaba Chikasha, sorry naBaba Magunda. Pavanenge vachiona nhengerekeni Baba Chikasha muonawo Baba Magunda naye zvichingotiitirawo zvakanaka. Soul group reGeorgina, Hamburg neDiscovery muri kukurudzirwa zvakare kuti musare ndofunga mukangoenda mubaby room umu pakona apo zvinotiitira zvakanaka. Regai nditiwo zvakare Soul group reMatole neRBA Monti ngati muri kudiwa kuonekwa neutungamiriri hwenyu mosangana apo pane praise team apo, because ndokwavariko kwavanotungamira Soul group iroro. Mosangana pane praise team apo soon after service. Inini nyaya yangu yaperera pano. Mwari wamasimba ose vakuitirei zvakanaka, murangarirwe naMwari. Amen. Amen. Aiwa tisingapedze nguva ino kereke ndibatsirewo gamuchira mhuri yandakapiwa naShe, Baba Gondwe nevana vedu vatatu, shamwari yerwendo, muzita nemuropa raMambo Jesu. Amen. Takasumuka tose ngatisvike patogamuchira baba vacho asitora nzvimbo yavo. Hallelujah. Tifarire muri yaBaba naMai Gondwe vanga vachititungamira zvakanaka muzita raJesu. Amen. Tigofarira zvakare Mai Mukombachoto, leader wedu wekuintercession, vari part of the main church board, vanga vachilida prayer makuseni muzita raJesu. Hallelujah.
wakachamira kudaro toda kuzoita muviri washe but takamira kudaro nditendereiwo nditaure. This is not part of my sermon, but I want to talk about it. I want to share something about it. Don't share something chine chekuita nepfungwa yaMwari. The difference between who God is and who the devil is. The devil is a reality. The kingdom of God is a reality. And now we live in two possibilities. It's either you are implementing the idea of the devil or you are implementing the idea of God. In everything that you are doing, you are implementing one of the ideas. And John 10:10 says, I came to give life. When you are giving life, it means it's not there. You give where it is not there. Or you give where there is need. Yamuri kuita yekuti vanyabadza vainvita vanyamunga kuuya kubrai. That is called friendship and exchange. There is no giving. Because vanyabadza vakadya nyama yavanyamunga vachazogochawo vanyamunga vodyawo yavanyabadza. Saka hapana giving. Giving is when you are taking it to someone who is not able to give back to you. Then you are now giving. Now, when you look at life, at family level, at church level, at society level, and at the national level, even at global level, we are having people that have challenges. We are having people that are making mistakes. We are having people that are being destroyed. Why? Panoropafadzwa munhu anopiwa simba. Kana zvichinzi waropafadzwa unopiwa simba. Saka simba iroro une mukana wekurishandisa for good or for bad. But simba iroro unaro. Kureva kuti kana mukanzi maakutambira 20,000 pamwedzi, maatone simba rekuno abuse muteenager, makabata mari yamapiwa, mosangana neane pfungwa dzisati dzakura, dzamunogona kushandisira mari momu abuse. Muchishandisa simba rimwe ratanamatira muchechi. Manzwa patiri kuropafadzwa nemota uri munhurume kutereva kuti vakadzi vese vane weakness yekufarira mota wa at your disposal to abuse. Unene here mpostori. Ndiri kutaura nemunhu here. Now, patiri kuti pfungwa yaMwari iri kuti huyai mese kwandiri makaremerwa. Pariri kuti do not judge. Tikaita church ine vanhu vari kutsvaga vanhu vakaremerwa. Whether varemerwa nekuda kwema mistakes avo kana kuti varemerwa nekuda kwema situation avo, woenda pamunhu wobata munhu ruoko woti shamwari ndiri kuziva pauri kudarika napo but inini ndichamira newe. Ndo vanhu vari kuimplementa pfungwa yaMwari, vari kushanda sema angels kuteera vakaremerwa vonovapa upenyu. Ndiri kuziva baba havasi kuenda kubasa, mudikani grocery iri ndiri kumira neakaremerwa, ndiri kumira neari kurwadziwa, but une mukana zvakare vekuziva kuti baba havasi kuenda kubasa, wochitoudza vanhu kuti kune munhu ari kukaura, kune munhu ari pamahwani, kune munhu ari kuona moto. Unogona kuwana pride in someone's pain. Unogona kuwana compassion in someone's pain. Kureva kuti pakaita ari kurwadziwa une two options. Either kumuwanira tsitsi kana kumurwadzisa.
vari kurambwa havana kupusa, vari kufirwa havana kupusa, vari kupererwa nemabasa havana kupusa, vari kurohwa nezvinorova vanhu havana kupusa. Vamwe vacho vari kupfuura neipapo nekuti vari muchikoro chemweya, Mwari vari kuvaedza. Vamwe vacho vari kupfuura nepavari kupfuura napo nekuda kwekuti Satani abata upenyu. But pari kutsvaga munhu anoti kana tauya kuchechi, munhu haagoni kusekwa kunyika kuti haana chikafu, osekwa futi kuchechi kuti haana chikafu. Saka Mwari vachazorarama kupi? Pfungwa yaMwari ichazotakurwa nani? Chechi ngatizive kuti kana wapinda muchechi wauya kuzoimplementa pfungwa yaMwari. Patiri kuuya kuchechi ngatitakurirane mutoro. Kana vanhu vachisekwa ngavasekwe kumastreet, but muchechi ngavanzwirwe tsitsi. Kana vanhu vachinyadziswa ngavanyadziswe kustreet uko kumaraini, but pavanouya kuchechi ngavasangane nevarume nevakadzi vari kuti tinomira newe mudikani. Pauri kuuya kuchechi, ingotenderawo Mwari kukushandisa. Vedu veve vanhu vakaremerwa kunzou, vaya vasina 5 rand havana kupusa, vaya vasina motikari havana kupusa, vasati vawana renti musi wa26 kudai havana kupusa. Unogona kuita munamato wemuFarisi, Mwari ndinokutendai, nditori nerendi nechenji inosara. Kune vari kuona vari kukanga waya, noti kumunhu anoziva Mwari. Pana ataura kuinda session akati pauri kuuya kuchechi kunoku, mufundisi vachiparidza vanhu vachinamata, ukaona munhu akaremerwa, iti Mwari sevhisi ngairege kupera asati awanirwa nyasha. Mwari ngaarege kubuda akadaro. Ngatinamatei tizadzise pfungwa yaMwari, tizadzise pfungwa yani yaMwari. Chechi ngairege kuva nzvimbo yekusekwa kwevanhu. Chechi ngairege kuva nzvimbo yekunyadziswa kwevanhu. Chechi ngairege kuva nzvimbo yekuzvidzwa kwevanhu. Wauri kuona achipfeka dress 1 uyo kubva musi wa1 kusvika musi wa30 achiridzokorora haana kupusa. Zvimwe zvacho zvakatoitwa nechikonzero chekuti imi mushandise simba ramuinaro kuratidza rudo. Vana amai takuriranai mutoro, vana amai ndinodzokororazve takuriranai mutoro. Vamuri kuona ava vanongopfeka dress 1 havapengi, vari kutsvaga mumwe munhu azere nemweya, ari kuenda unoti Jehovha makandiropafadza, mukuropafadza kwenyu I can share. Chechi yekwakurugai mazuva atakatanga kuipinda tiri vakomana, vanhu vaisiya maselfoni muchechi achitengeswa kuchini ma5210 yaiva nechimusweso. Vanhu vaibvisa bhutsu dzichitengeswa. Vanhu vaisiya motikari pachechi, but madiri aunoita WhatsApp ungasiya here foni yako, just kuti even mari iripo kuti uzotenga imwe mangwana, uchiziva kuti ndogona kusiya foni yangu iyi as a pledge kuchechi ndigotenga imwe mangwana, haugoni kurara usina WhatsApp. May the love of the Lord take control over us. Andiziva ndiri kutaura naye, but ndiri kudzokorora mazwi aya. Kana vanhu vauya kuchechi vari kutarisira rudo, kana vanhu vauya kuchechi vari kutarisira kugamuchirwa, kana vanhu vauya kuchechi vari kutarisira vanhu vazere nemweya werudo, ngatirege kutakura pfungwa yaSatani muchechi. Ngatitakurei pfungwa yaMwari. Ndangoti nditaurewo mazwi aya munhu wese akachamira pasati paina akubatwa nehope. Ngatitakurei pfungwa yaMwari. Tine vanhu vakaremerwa. You don't know how much 2 kg of sugar can change someone's life. You don't know how much 20 rand can change someone's life. Vamwe venyu makatodarika nepo, but pamakadarika makangano. Pamakadarika madi makangano. Pano munhu akazombondibvunza zvikanzi kune munhu akakwana here anoshaya 5 rand. Mudikani, kana nyasha dzawanda, kana makomborerwa, dzikamai. Kana makomborerwa dini, ityai Mwari pamazwi enyu. Munoziva kuti kune munhu afamba kubva kuBramfish, unoziva kuti kune munhu abva kuPrincess, wokuti akagara newe padhuze kuchipisa kudai unoti ari kunhuhwa. Wambomubvunza here kwakamira sei kumba mudikani? Makaguma rini kusheya? Handidi zvekutaura nevanhu, havasi grade rangu, havasi klasi yangu,
havandinzwisisi. You know, it's, you know, when you go, people became barbaric, you know. Kachirungu aka kachirungu aka. Kavamwe vacho tarasika kwatakabva. Vazhinji vari muno makakurira mugirinora mune matoireti awaiti guchu umwe achibika pasaidi. Wazosvika muno muhamusaladi wekutadza kunzwisisa. Vamwe venyu taisheya family drink. Vamwe takakura mafamilies ekuti drink raidirwa namai. Takakura mafamilies ekuti tikawana nyama inopakurwa namai, haipakurwi nemunhu wese wese. Tasvika muno mutakanganwa here kwatakabviswa naMwari? Takanganwa here zvakaitwa naMwari? Patakapinda muno takanganwa. Vamwe vedu taingozwa kuti uchikura waipfeka school shoe. School shoe yaenda kuchikoro. School shoe yaenda kuchechi. Izvozvi wardrobe yazara nebhutsu. Ukaona munhu ane yapera kuti hanzi hagoni kubatanidza, hagoni kungwavha. Vana baba nana amai, ngatitakurirane mitoro. Kana watadza kumupa, chivhara muromo wako. Iyo chechi ino yeFM vamwe havachaiuyi. Hanzi unoenda sei kuchechi usina sutu? Hanzi unoenda sei kuchechi usina kugadzira musoro? Hanzi unoenda sei kuchechi uchingopfeka hembe 1? Takagadzira system inoramba vasina. Takagadzira system inorejecta vasina. Takagadzira system. Iyo zvitakamira kudai so. Uchingobuda vasikana zvimwe zvinonyanya. Munhu wemukadzi ngaangogezawo. Weduwe. Ngatigamuchiranei. Chechi ngaigamuchire munhu wese. Uti kana zvaramba kumhuri, kana zvaramba kuchikoro, kana zvaramba kuuniversity, kana zvaramba mustreet, but pandinosvika kuchechi ndichasangana nevarume nevakadzi vanogamuchira vamwe. Umwe unotanga kudya apple uchitanga uri kudya chinoshamisira, ukariruma nemakona. Vana baba nana, there is no need to show anyone kuti unazvo. There is no need to be special. Kuchechi kunosanganisa. Izvozvi vamwe vane mamiliyoni, izvozvi vamwe vane dzimba 10, izvozvi umwe une 500, pana asina yerendi. Kana tauya kuchechi tavinga Mwari, kana tauya kuchechi tauyawo kuzonzwa vhangeri. Tese tinazvo nevasina, tina Mwari mumwe chete. Kana tasangana ngatimukudzei, tirege kuratidzana zvakawanda. Tigare hedu pasi, Mwari achitibatsira. Handiziva ndiri kutaura naye, but Mwari ngavatibatsire. Do you know kuti ukakomborerwa unogona kuona vanhu vese vakapusa? Kana Mwari akakuropafadza so, unoona kupusa kwevanhu, unoona kudzingaira kwevanhu. Avagonere kuita chakati. Do you know kuti everything that you are doing, God is making it possible for you? It's not by might nor by power, but we live empowered by grace. Kune vanhu vari kuenda kumabasa vachishanda havabhadharwi. Kune vanhu vakadzidza zviri kuramba. Chese chamuinacho, it's not driven by wisdom, it's driven by grace. Ndine vanhu vaihura munomo vari mumamereji. Unozviziva kuti wanga uri hurewe. But Mwari akakuwanira nyasha ukaroorwa. Wazoroorwa, vanhu vakapusa, vanhu vakapusa. Dzikama utende Mwari nenyasha dzakakuwana usingataurisi. Wakatanga kuita mukomana uri grade 5, but uri mumba. Waiwa mbavha iwewe. Iwewe wakanditarisa baba maiwa mbavha, but denga rakakurangarirai. Muchirobha vanhu. Mauya kuno makutaura kupusa kwevamwe, mambowanirwa nyasha naJesu. Hakuna akanditeerera ende hakuna ari kundinzwa anoti ndakararama utsvene kubva zuva randaberekwa kusvika pandasvika. Timise pamadziro apa. Tese tiri pano nekuda kwenyasha. Pane patakasangana naMwari akatiitira zvakadini? Zvakanaka.
vanhu havana motikari. Tese tiri muno, vamwe takaropafadzwa neutano, vamwe takaropafadzwa nemari, vamwe takaropafadzwa nechikoro, vamwe takaropafadzwa nevana, vamwe takaropafadzwa nehealth. Tese tine makomborero akasiyana kupfurikidza nepatiri kupfuura napo. Hakuna munhu asina kukomborerwa naMwari. Umwe neumwe ane paakakomborerwa nani? naMwari. Mbudza munhu ari padhuze newe kuti kuchechi ngatidananei. The devil is allowing us to come to church tiine hunhu hwake. Satani hacharambidzi vanhu kuenda kuchechi, anovabvumidza, but vanoenda kuchechi nehunhu hwake, vodzoka futi kuchechi nehunhu hwake. Unoziva here kuti zvidhakwa zvikatukana mangwana vanomwa futi vese doro. Vanoputa fodya hakuna anoputa umwe asingaputi, but kumaKristu munhu anopedza ndiro yake wakatarisa kudai achirova. Kune vefodya unoona munhu ari mustriti achikumbira munhu ane zimota zihombe parobhoti fodya achipiwa vachitambidzana misanga nemoto. But kuno kumaKristu izvezvi tikangoti paita chikafa, ina ndichadya mazharara, I want my tummy will be stiff, I won't eat that, it causes cramps. Unoita kamwe kachirungu kekudada. Iri kuitirwe piseo group yacho. My car can't go there, it will say there's no road. It can't go there, it says there's no road. Vana venyu unototi he can't eat okra, he can't eat this. Kanganwa. Bhaibheri shoko raMwari rinoti tarira pavakacherwa. Iwe Israeri rangarira pavakacherwa. Vazhinji venyu maamasaladi makakura muchigeza netauro 1 muri 5. Makakura muchiti sipo yemapuletsi ndo yekugezesa. Izvezvi but kunoku maamasaladi hamuchakwazisi vanhu, hamuchadi vanhu. I will have an infection. Iwewe waiti sipo yawagezesa ndo yagezesa ndiro ndonotaura zveinfection. Haugoni kuremekedza Mwari wakaita sei. Kungonzwisisa kuti pane kwatakacherwa, ngatidei Mwari. Vamwe mune manga ari kuramba kupera pamakumbo, but wakangana. Unozati pane the law of fast forgetting. I can't go to church, it takes so long. Vana baba nana mai kachirungu akaka ngatingotyei Mwari. Pamusoro pezvinhu zvese ndiri kungoti munhu ari padhuze newe ingomuremekedzawo zvisinei nepaari kupfuura napo. Ingomudawo akadaro. Tese tingaite mamirioneya here naiwe. Chechi iri kurema mazuano. Chechi iri kurema mazuano. Iri kurema mazuano. Munhu anogona kutokurangaridza. Tiri kukanganwa here kuti wauya hauna kubhadhara. Hakuna munhu anoenda kubhawa akadzoka asina kudhakwa. Vanongotengerana. But kuchechi munhu anovhura poketi yake machips akarova. Uripo pasai. Hachitodya. Panoendwa kumakembi uku vanhu vari kuratidzana. Umwe anenge akati chilunch box izvo ndada kumbodzokera maprayer anga asina food. Vanhu vari kutaurisa kumakembi uku. Wakambopinda mota yemunhu uchingobuda ubva ataka kuzunza mamete ake. Unoita kunge usina kupfeka. Unoita vana baba nana mai, vakomana nevasikana. Bible not a new commandment that I'm giving to you now. Love one another. In our weaknesses, in our strength. Unoziva kuti izvo zvizvi dai tainamata one way dakaita challenge zvaisabuda padhoa.
dai tainamata Mwari uyu zvekurevesa, one wedu akaita challenge toti ari kuimba kuno kuPitcourt yobva yadonha, zvaisafanira kubuda padova, but idonhedze uone. Service haiperi vari kuGrinora vanenge vakuziva, service haiperi vari kuChitungwiza vanenge vakuziva, service haiperi vasina kuuya kuchechi vanenge vakuziva. Vanhu havachatyi Mwari. Donhedza zveuchimba kupresent kuno worship kuno kuPitcourt idoni, uone kuti unozodzoka futi muchechere. Why? Rinotenderera. But kudhara paingouya Zambia, wongoputirwa neZambia, zvatopera. 1 or 2 wazviona wobva wongovhara muromo wavo. Izvo zviita nhumbu. Ukaita nhumbu, I can assure you, vakaiona havadyi vasati vashiya. Nzara inopera kusvika vanhu vaakuziva. Chii chandiri kuedza kutsanangura? Ndiri kungoedza kutsanangura kuti Mwari ngavatibatsire tivade. Tingoratidzana rudo so. Handizivi zvinoita nemameseji andinotanga kuparidza aya ndisati ndaparidza. Ndinenge ndichinzwa burden to share. What can we not? Izvezvi kune vanhu vatori neutsinye kumaspouses avo chaivo. Uchinamata Mwari une utsinye kuspouse chaivo. Munhu waugere naye mumba unomuitira utsinye. Unodya kunge chipfukuto. Uchitaurira munhu waugere naye. Handigari nemunhu asina kukwana. Iwe uchitaura nemuromo wako, wapedza kuti muri Ishe wemba ino tongai mairi. Uri kutongwa nani? Do you know kuti language resembles the person in you? Ndoda kuti titore muviri waShe mangwanani ano. Patiri kutora muviri waShe mangwanani ano, alright, vanoenda kumuviri waShe muchifamba ndichitaura nevamwe. Mangwana prayer and fasting yedu takanangana nanaamai vanouya vega kuchechi. Mangwana ma-intercessors, church leadership nechurch ngatinamatire vana mama vanouya vega kuchechi. Vana mama vanouya vega kuchechi, tivanyengeterere. Mwari vachitiitira zvakanaka. Patiri kutora muviri waShe, this is tichatorazve muna November, hatizotori muviri waShe muna December. Ndinenge ndisipo. Ingoti Mwari, ndodawo kuva neChristmas yakanaka. Mwari wekudenga, ndodavo kuva neChristmas yakanaka. Mwari verugare ngavatibatsire patiri kutora muviri waShe. Let's dedicate this Holy Communion to the goodness of the Lord. Patanga tichinamata ku-earlier intercession, tanga tichinamata kuti kana Mwari vakatigonera, let's seed our tithe of this month to good Christmas. Pauri kuunza chegumi chako, iti Mwari gore rino ndodawo kuva neChristmas yakanaka. Muna December ngamurege kuita drama. Muna December ngamurege kuita zvinonetsa. Just ask for good Christmas. Just ask for good festive. Pauri kutora muviri waShe, pauri kuunza chegumi chako chemwedzi uno, tangati chinyengetera tikati Mwari ngavatiitire minana kuti munhu wese mwedzi uno angozvipawo burden yekuti I want to pay my tithe. Kwete kuti unomanikidzwa aiwa, but kungoti Mwari verugare vakudzwe. Ungozviitira kuti Mwari verugare vakudzwe. Ndoda kuti ukotamise uso hwako tinamate. Kuti Mwari pandakutora muviri waShe, ndingarireiwo ndisukwe ropa renyu. Ma-accidents arege kuvapo muupenyu hwangu. Vanorwa neni varege kurwa neni. Vanotsvaga upenyu hwangu varege kutsvaga upenyu hwangu. Vana vangu vavhumbamirwe nemi. Ramangwana rangu rikuvhumbamirwe nemi. Patichakwira tichidzika kuenda kwatinoenda, Mwari wekudenga tichengetei. Imbotaura mazwi mashoma usati watora muviri waShe, kuti ndaakuzadzikisa simba renyu rekufa nekumuka pamuchinjikwa, nekuti makati kurangarirei tichiita izvi. Chitivhumbamirai tirege kurwara, chitivhumbamirai tive nesimba rekurarama.
simba repfuma, simba rekukuteererai, simba rekurarama mamuri. Pataakutora miviri wenyu neropa renyu Mwari, tichirangarira chamakavinga panyika nechamakafira. Mwari wekudenga, tizadzei nesimba. Mwari wekudenga, tigonerei nesimba. Mweya Mutsvene, tigonerei nesimba. Mweya Mutsvene, tigonerei patiri kutora muviri wenyu neropa renyu, tive nefestive season yakanaka, tive nemwaka wakanaka, tirege kufa kana kufirwa, tirege kurwara kana kurwarirwa, tirege kupererwa nepfuma kana kupindwa nemweya wezvipfukuto, asi simba renyu rive pamusoro pedu. Baba, taakutora muviri wenyu neropa renyu semucherechedzo wekutenda kwedu kwamuri. Ropa renyu nemuviri wenyu Mwari zvitibatsire manheru mangwana masikati ano, muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Toda kutora muviri washe, ingokumbirawo Mwari vakubatsire nechinhu chinonzi obedience. Pauri kutora muviri washe, kana uine zvavakatadza, reurura tisati tatora muviri washe. Kana paine zviri kunetsa, wana mazwi aungataura pamusoro pazvo, Mwari verugare vatiitire zvakanaka naye. Ndizvo here vana vaMwari? Mwari ngavatibatsire tirege kuvarayirwa patiri kutora muviri washe. Let's not do it as a duty, but let's do it tichirevesa, tichikumbira nyasha dzaMwari. Regai tisvike panguva yandinodzokorora mazwi akataurwa namuponesi wedu paaiita zvinhu izvi. Anoti akati avonga achimedura akati, torai mudye, ichi ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Saizvozvo vakati vapedza kurayira, akatora mukombe akati, mukombe uyu ndiyo sungano itsva muropa rangu, itai izvi nguva dzose kana muchinwa muchindirangarira. Regai ndikumbire mai mugando vanamate vachikumikidza muviri washe. Ingova paiwo maiki vanyengetere, our administrator vanamate pachikumikidza muviri washe sezvo shoko rakati akanyengetera. Baba, tinokutendai zvikari panguva ine mangwanani for us to be here. Dzingori nyasha dzenyu Mwari, uyu murangariro wenyu wamakatiudza kuti tofanira kuita izvi tichirangarira imimi Jehovha. Father, taakutora muviri wenyu neropa renyu Mwari. Patiri kutora muviri wenyu neropa renyu Mwari, sukaiwo, bvisaiwo zvakaipa zviri mukati meupenyu hwedu Mwari. Bvisaiwo zvakaipa zviri mukati mehana dzedu Jehovha. Tiwanirewo nyasha patiri kutora muviri wenyu neropa renyu Jesu. Our lives will never be the same again. Ngatione simba ripamuchinjikwa Mwari wangu, simba rinochinja upenyu hwedu, simba rinochinja vana vedu, simba rinochinja dzimba dzedu, simba rinochinja chechi ino Mweya Mutsvene. Baba, zvese tinoisa mumaoko enyu kuti Lord, have your way Lord. Patiri kutora muviri wenyu, ngatitore takasukwa, takazadzwa neMweya Mutsvene, muviri wedu yakazadzwa neMweya Mutsvene, mwoyo yedu yakazadzwa nerudo rwenyu, muzita raJesu tanamata. Amen. Amen. Wakatorachi babata akachimedura akati tora imudye zomuviri wangu zomuviri wakatora chipapata wakatora chipapata
pane vasati wagamuchira muviri washe here neropa rashe? Kana pamuri musati magamuchira, ndiratidzeiwo nekusimudza maoko. Kana pamuri musati magamuchira, ndiratidzeiwo nekusimudza maoko. Mashingaidze dzikama. Washishoma tichipedzisa. Iko kuponeswa kwangu, iko kuponeswa kwangu Baba, waisava nyore rakadeuka ropa. Kuponeswa kwangu, iko kuponeswa kwangu Baba, waisava nyore rakadeuka ropa. Kuponeswa kwangu, iko kuponeswa kwangu Baba, waisava nyore rakadeuka ropa. Suwa rakapa
baba ndokutendai nenguva yatatora muviri ropa renyu ndichitenda Mwari wekudenga kuti matinzwa uye tazadzisa murayiro wamakati tizadzise kuti mugotiropafadza mugotivhumbamira muzita raJesu, amen. Vakomana vese mateenagers next week munogara panogara baba vako kana mai vako. Vabereki nditorereiwo vana mateenagers. Vabereki nditorereiwo vana venyu mateenagers mugare navo vakomana. Kutanga next week pamune makagara sababa namai ndo paanogara ipapa because vanga vachitaura tino mudaishe jirich nemwana va I think that one is Mujga. Vanga vachitaura this bench was talking, this bench was talking, those two were talking, those two were fighting. It's not health. Tikavasiya vakadaro tinoshandira mahara vachirohwa neshamu naMwari. Panguva yatiri kukoshesa rufu rwemumwe munhu kuti tirarame, ivo vari kutotamba. Munogara vakomana handei, unogara panogara mai vako, kana mai vako asikuya kuchechi ndokupa mubereki wekugara naye muchechi. Kusvika unhu hwanaka, vabereki torai vana venyu vakomana mugara navo. Kana vari maleaders unongomisa mashure maunomuona kusvika service ipere. With effective next week, all boys you sit with your parents. Ukanga usingadi kuya kuchechi because of that reason, it's okay. We are not begging people to come to church. We are begging people to praise the Lord. Vanakomana vese, teen boys, makugara vabereki venyu. Panogara mai vako ipapo ndo pane chair yako. Uchibva kuenda kutoilet unongotsoka. Vana mama kana achinetsa ndakaona kuti mazuva ano vana matoddlers vari kuiswa chitambo. Uchifamba naye mo ingomisa chitambo unogara naye. Until further notice, tozotaura muna January, teenager boys ese muri kunogara nevabereki venyu. Munongonogara nevabereki venyu zvakangonaka. Pane chakaipa here kugara namai vako? Pane chakamboipa here kugara nababa wako? Ngogara nemubereki wako zvichitinakira tichienda kumberi takadaro. Sekubva kumba kwataita tinozotaura nyaya after. Asi muchechi ngatigare nevabereki vedu. It's with girls the discipline. Kangani kamunoona ndichitora vasikana. Boys they are using. You never know kuti vari kuchinja nei. Ndaona mwana wamai Mutefe ameno chabva kumashuro chikazogumira pana Tino. It's not a church. It's not a church. Tinozviwanira kutukwa. Tino tichanotaura tasvika kumba. Tichibva pano hausi kuenda kumba kwenyu unopinda mota mangu tonotaura tasvika kumba. Munoziva here kuti tikavarairwa vanogona kutonyorerana tsamba muchechi. Handizivi chabva pane mwana wamai Mutefe chikaenda. Unoziva it's so disturbing patiri kuti akabata muviri washe ari kutotambidzwa chimwe chinhu muservice. Is that a church? At least vakataura kuchiimbwa, but patime yemuviri washe we expect kuti vana vedu vanzwisise kuti tiri kuremekedza chatavinga. But vana vachitotambidzana zvinhu. Hauzozivi kuti chii. But vakomana teen boys munogara nevabereki venyu. Mwari verugare vachitibatsira. Vabereki vane teen boys handisi kuvaitira utsinye. No. Tiri kutokura. If you are a parent and you hate your child to be rebuked, mwana ukasa ndakamboenda Marusape ndikaona mwe mwana mukomana andovanga kuma 16 years akabatwa namai vake. Shinzi come here unotsikwa zvikanzi naWindi mukamubata semajarini. Jerry zvirwere nenhamo hazvimusi. Mukomana mukuru uyu aifanira kunge akumhanya ega. And that is the reality. Vana ava vakatadza kuremekedza mufundisi, avaremekedzi mupurisa, avaremekedzi teacher, avaremekedzi upenyu hwavo. Respect yaunopa mufundisi inofanira kunopiwa teacher, inofanira kunopiwa mupurisa mutemo, inofanira kunopiwa mubereki. Ikashayikwa pa1 inoshayikwa kwese. Matotsanangura. Respect ukatongona munhu anoti mufundisi wakadhomoka. Anoti futi teacher wakadhomoka. Anoti futi mudhara haana brain. And ndo vanhu vacho vanokupa upenyu. Teacher
vana baba nana mai kana tazosvika kumba ngatirege kuudza vana kuti maticha havana mari, ngatirege kuudza vana kuti maticha vari kutambudzika, ngatirege kutaura zvakaipa because akangotadza kuremekedza ticha. Iye mwana tomupa kuna ticha kubva pa3 years kukreshi kusvika apedza kuyunivhesiti anenge aifanira kushanda naticha. Life is in the hands of the teacher. Mwana wako akati maticha ari kutambudzika, kumba kwedu tine mari, but teacher is the gate for everyone. Munoziva here kuti kune ma-lecturers kune vana vatinoti kana uchiri lecture uyu handimufeiri sine kuda kwe-good behavior. Anogona kupiwa second chance yekunyora assignment vapasinire musatarise pasi hamuzviiti here. Kuona kuti uya mwana uyu hafuiri. Kwozoita umwe unoti hameno zvazvaita nekuda kwe-behavior. I worked as a project manager and I worked as a trainer. Tine vanhu vataiti kana taakupa ma-projects taivaendesa kunopisa, taivaendesa kutsetsefurayi nekuda kwehunhu, kana kutomudzokororesa nekuda kwehunhu, kutongotaurirana mese mainspector kuti ushu ngatimboshandai naye asati aredi kuenda. Teacher, munhu anonzi teacher akakosha. 3 hours munhu akatadza kudzikama watimowo kuchikoro kwaanoswera. Vabereki ngatinamatirei vana nepatinogona napo tivanyengeterere. Kunze kwakaoma uku. Can I repeat this? Kunze kwakaoma. Ndinofunga maminutes angu ekuparidza asara mashoma. Acts of faith powered by prayer. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Acts of faith powered by prayer. Tiverengerwe ma-scriptures andataura ndichaedza kumhanya nepandinogona napo kuti by 12:30 tiende kumba. Tiverengerwe Zechariah chapter number 4 verse 6, 1 John 5:14. Praise him, you can stand, it's fine. Tichaverenga. Saka akati kwandiri, iri ndiro shoko raJehovha kuna Zerubhabheri. Hazviitwi nehondo kana nesimba, asi nomweya wangu, ndo zvinotaura Jehovha wamasimba ose. Verenga rechirungu. So he said to me, this is the word of the Lord to Zerubbabel, not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord Almighty. Ande ipanemwe yacho. Ndiko kusatya kwatinako mukuswedera kwedu kuna Mwari, kuti kana ndichikumbira chinhu chipi nechipi, nokuda kwake anotinzwa. This is the confidence we have in approaching God, that if we ask anything according to his will, he hears us. Let's go again, Ephesians 3:20. Zvino iye unogona kuita zvikuru zvisingagoni kuyerwa kupfuura zvose zvatingakumbira kana kufunga, maererano nesimba rake riri kushanda mukati medu. Ngave nokubwinya mukereke uye muna Kristu Jesu kumarudzi nemarudzi nekusingaperi-peri. Amen. Now to him who is able to do immeasurably more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us. Gumira ipapo Mwari varopafadze kuverengwa kweivhangeri. President worship unogona kugara pasi, but vanobata mamaiki garai makamabata. Kana ndakukudai mugondibatsirawo. Mwari verugare vachikudzwa. Ndapa theme iri kuti nini? Mabasa ekutenda. Acts of faith. Powered by prayer. Richisimbiswa nemunamato. Power. Can somebody say power? Can you repeat and say power? Ndangandichifunga ndikati prayer. I was thinking ngati munamato. Unogona kushanda se fuel. Can work as fuel. Ukatarisa patinoisa fuel mota. If you check when we pour fuel in the car. Auioni. You won't see it. Kana yakushanda. When it's working. When the car is fueled. Kana mota ikaiswa fuel. Engine ichimanya. When the engine is running. Even ukavhura bonnet. Even if you open the bonnet. Auoni fuel. You won't see fuel. Unoona zvimwe zvinhu You zvese. can see all other things. But auoni fuel. But you won't see fuel. Asi haifambe kana isina But fuel. it cannot move without fuel. Saka patiri kutsvaga simba remunamato. As we are looking
for the power of prayer. haugoni kuona kuti anamata neasina You cannot ndeupi, see who prayed and but who did not pray. unoona kuti zviri kufamba here kana kuti But you hazvisi can see if it's kufamba. moving or it's not moving. Munamato A prayer une simba is power rekuti umire for you to stand pausingafanire where kumira. you are not supposed to stand. Munamato une simba Prayer is power rekuti ukunde hondo that you win wars pausingafaniri where you kuikunda. are not supposed to Munamato une simba Prayer is power. rekuti marriage yaakufana kuparara marriage that is ireke supposed to be kuparara. It won't be Kana destroyed. takuita When you minana are not doing miracles, tinofanira kupfekwa nemunamato. we must be clothed by Munamato une simba. Prayer is power. Kana taakufamba When we are moving, tinofamba nesimba remunamato. with the power of Iwo prayer. munamato wacho usingaonekwi. The prayer cannot be seen. Ndine munhu here mangwanani ano. Amen. Kune vanhu vanopfekwa nepureya, People who are clothed by prayer. apfekwa nepureya, They are filled by prayer. obva ashandiswa mupureya, They will be used but in prayer. vari kuona Those who are havaoni simba repureya, see the power of vanoona maresults They see the epureya. results of prayer. Ukaverenga 2 Chronicles If you read 2 Chronicles, pachapter ya 20 verse chapter 20 20 verse 20, taifamba nayo we are setheme. moving with Jehoshaphat Jehoshaphat asimurirwa nemarudzi matatu, was against three vana vasehi, vaamori and nevamoabhaite. and the Moabites. Anototi kwaari pavhesi 13 and 14 ya chapter 20, mwari vanhu vari kubva uku Those people of handigoni kurwa navo, I cannot asi inini nevaisraeri Me and the netese tiri pano and all of nevana us vedu and our nemhuka children dzedu and our ngatinamatei. must Mwari worship. kwaakuburuka pana hazeo vakati hondo iyi haiziri yenyu, chimukai mangwana mampakwedza muende kugomo retekoa. Pamuchaenda ikoko muchaona simba rangu. Shoko raMwari rinoti vana vasehi nevamoabhi vakarwa pachavo, vakaurayana pachavo, kureva kuti munamato wakanamatwa, but pakazofa vanhu prayer yanga isipo. The prayer was not there. When you pray Paunonamata. uri kuti zvanga You zvisingaitiki saying what was impossible. zvakuzoitika. It's now possible. Ndo pari kunzi naHana, That's why Hannah is dumbu saying, iri raramba This kubata woman vana. is not bearing children. Ephesians Paul achinyorera vaEfeso Ephesians oti iye anogona kuita mabasa makuru kubudikidza nesimba riri matiri. Munamato hauna kutakura nhumbu, aiwa. Munamato hauna kubata pamuviri, aiwa. Munamato hauna kuonekwa naPenina, aiwa. But munamato vakanobata chizvaro changa charamba kubereka. Paanopedza akati mukandipa mwanakomana. Saka kana wakuita mabasa makuru, tanga wanamata. Start by prayer. Pane vakazoimba kwedu kuti kana uchida kufamba naJesu Tanga wanamata iwe, hakuna chimwe chaungaita usati wanamata. Kana uchida kufamba na Jesu, tanga wanamata iwe, hakuna chimwe chaungaite usati wanamata. Kana ndine vari kundirwisa handirwe navo, ndinotanga ndanamata. Kana ndakuenda kwavari vanoona munhu wemazuva ese, but kune kugaraji kwandaenda ndikanodirwa fuel, ndadzoka nesimba. Why ndanamata? Vana baba nana mai, usajairire simba remunamato. Mabvi anobhadhara. Kana takuenda kumberi mabvi anobhadhara. Enda unobvunza Elijah, anoti apererwa, oti Mwari ndakufa pano, zvonzi idya 40 days, ndakukupa simba. Vana baba nana mai, usadherere simba remunamato. Unozoti kana uchinamata so, when you are praying, you are showing your faith. uri Uri kwako. kuratidza kutenda showing your kuti faith. Mwari ndakukukumbirai, God, I'm now Mwari asking you. mimi ndakukukumbirai. David akanga ari murwi When David was a fighter, from his tender age. from a young age, Tinomuziva achidonhedza we Goriati, know him. but zuva raanosvika mukadzi nevana vaenda, But when he arrived, when the kids and children, my wife and children had gone, shoko raMwari rinoti he inquired he said, of the Lord.
kuna Mwari. musashandisa experience Don't use experience. zvamagara muchiita mazuva ese. What you are used to Regai be doing kufunga every kuti day. zvinotsokororeka. Namatai, ramba uchinamata. Kana wakuda kuenda ku next level, vana baba nana mai munamata hauori. Vana baba nana mai munamata haukundikani. Wisdom inopera, asi simba raMwari hariperi. Pauri kunamata, uri kuti Mwari uyai tiende tese. Prayer is inviting God. Kuti ndiri kutsvaga Mwari panyaya iyi, ndiri kutsvaga Mwari pasituation iyi, ndiri kutsvaga Mwari. For God. Zvimwe songs ari generational. Anofamba neroots. Ukasvika pane vari kuma-90 When you go to the nevari 90s, kuma-80 vane in the nzimbo dzavo. 80s, they've got their songs. Ukasvika pama-teenagers Now you go to the ane teenagers, nzimbo dzavo. they've got their songs. Ukasvika pamakaradi get to the vane Karadi, nzimbo dzavo. they've got their Ukasvika pavarungu vane nzimbo dzavo. they've got Ukasvika their pama-South Africans If you go to South vane nzimbo Africans, dzavo. they've got their Ukaenda songs. kumalawi If you go to vane nzimbo Malawi, dzavo. they've got their Bati songs. papureya tese tinosangana. Kana yanyaya yemabvi tese tinosangana. Kana nyaya yemabvi tese tinosangana. Vakuru vanonamata, vatana vanonamata, vadiki The vanonamata. young will pray. Vasikana vari kunamatira varume. The girls are praying for Sitiri husbands. kunamatira vamichato. Vakomana vari kunamatira mari yekuroora. Bati hakuna anorarama asina munamato. Munamato ndiro simba raakatipa. Hanzi tarirai simba ramakatipa. Simba rekunyengetera rinokunda zvose. Hazvina kunzi rekuimba. Hazvina kunzi rekutamba aiwa. Pane simba rinokunda zvose. Can defeat all things. Prayer. That is called prayer. Unoziva here kuti kana waane prayer, Do you know that when you have ma prayer, desperate situations all desperate situations anosarenda will kuprayer. surrender to prayer. Rivers Marndizi, dry up upon prayer. anooma Enda nekuda unobvunza kweprayer. Red Sea. Go and ask the Red Vana Sea. vakachema Children vakati cry. Moses, And they say, Moses, Moses, patava taakupara, we are now Mwari perishing. wako uripi? Where is your God? Ndomozisi paari kusimudza meso That's kuna why She. Moses is raising his eyes to Jesus. Kune mumwe munhu anofanira kunamata. There's someone who must pray. If you want to go somewhere, Kana uchida kuenda kure, namata. unosapamba ine ndichida kuticha but zvinondibata so. Sometimes I want to teach, but Da kudzokorora mazwi aya nekukurumidza kwauri. these words Umbonzwisisa kuti that you can understand. now faith is confidence in what we hope for, assurance about what we do not see. When all seems lost, zvese zvichita sezvarasika, prayer works upon impossible situations. munamata unoshanda When pazvinhu zvatinoda everything seems lost, Zvinhu zvese zvichita when sezvarasika, hope has dried out, tariro yapera, prayer works. munamato unoshanda. Can I repeat this? Vanoita mabasa makuru. Those who do great works Vanoita mabasa makuru nemunamato. do great works because of Unonzwa prayer. David Daniel achitaura. You hear Daniel Anoti saying mambo Mwari wedu kutirwira. that our God fighting Kana for us kusatirwira, asi chimhurui chatinamata. We will not worship Kunyika yaIsraeri kuna Mwari wani. Paanotanga kunamata, moto unosabhumita, shumba dzinosabhumita. Ndidzokororere kwauri mupostori. Chiri kuruma vanhu kutadza kunamata. Kana wakunamata zvinoita. Ndati merejiyo iri kunema neFacebook. Inamatire, usabvunze tete. Tete havana kugadzira murume. Dzokera pamabvi. go back to the knees. Uri kunamata tete vakatizwa nevavo. We are praying. We are Ndo going uri to the kubvunza kuti ndoita sei? We are asking you what to Mabvi do. anoshanda. Knees Vana work. baba nanamai mabvi anoshanda. Knees can Pasi work. pezuva mabvi Under the anoshanda. Knees can work. Andi simba randakakupai, The power that I simba gave you. rekunyengetera. The power to Mwari pray. vanoita zvinhu neprayer. That's Prayer the haina prayer. direction. Prayer doesn't Prayer have haina limit. Prayer Kana doesn't have wakaremerwa tangira ipapo. If you are better, Ungoti start nezita from raJesu, nezita In the raJesu, name of nezita Jesus, raJesu. in the name of Jesus. Zvinoita. Kana Possible. kana wakuda kuti zvinhu zvitange kuitika mumhepo, When you want things to tanga start happening in the kunamata. spirit, A start praying. prayerful person Munhu anonamata
unoziva ndiri kutarisa munhu achinyengetera so unoziva kuti bhaibheri shoko raMwari rinotaura The Bible zvakanaka says, robva rati kana mukadana kwandiri if you call upon my name, I will hear you. ndichakunzwai. Chii chinonzi kudana Mwari? What is calling upon his name? Kunamata. Is praying. Zvakatonyorwa zvinzi kana vanhu vangu He said, if my people vanodanwa nezita that rangu are called by my vakasiya zvakaipa if they leave vakazvininipidza and they humble vakatsvaga chiso name, changu look, seek my face. ipapo ndichanzwa kuchema kwavo kureva kuti tina Mwari anonzwa tina Mwari vanonzwa vana baba nana mai tina Mwari vanonzwa vana baba nana mai tina Mwari vanonzwa Mwari wenherera Mwari weshirikadzi akadaidzwa harambe akanyarara chechi ngainamate ione simba kana chechi yakurarama inonamata haiimbe makorasi inonamata kana chechi yakuda breakthrough inonyengetera unoziva kuti hakuna chinhu chinotyiwa naSatani semunhu anonamata There's nothing that kana waakuda kutyisa munzvimbo dzemweya tanga kunamata kana waakuda kutyisa munzvimbo dzemweya when you are facing unthinkable paunotarisana nezvisingafungiki, Mwari vanoprovide a solution God will provide a solution. kana wasangana nezvisingafungiki When you face the unthinkable, you need to pray unofanirwa vana kunamata. baba we need to pray Tofanira vakomana we need to pray Vakomana vanofanira kunamata. pane statement yandakambonyora pastatus pangu There yekuti is statement that I the want to most rewarding habit that I've ever known it's prayer. Prayer manje hairambidzwi kuti waita upombwe. Prayer hairambidzwi kuti waba. Prayer hairambidzwi kuti une ndege. Prayer hairambidzwi kuti unoziva. Prayer kungoenda pamberi paMwari. SemuFarisi. Semutadzi uya unoti baba ndakakutadzirai. Iye obva anyora kuna Isaya oti kunyangwe zvivi zvenyu zvakatsvuka seropa ndichazvichenesa. Prayer haina waisingasuti. Prayer inofita munhu wese. Nevari mujeri vanofanira kunamata, vanofanira kudana kuna She. Kana waakuda breakthrough pray. Kana waakutsvaga Mwari pray. If you need God, pray. Ndakadzidza kuti prayer inobvisa hasha. I've learned that prayer. Prayer inobvisa hasha. Ukapinda muprayer wakatsamwa, If you go in prayer God will with do. anger, In desperation, in times of desperation, desperation, prayer works. munamato unoshanda. When you are really desperate, Paunonga wagumirwa. vangani venyu vakambopfuura pabhodha vasina mapemisi? How many of you have passed by the border? How many vakambopfuurawo pabhodha vasina mapemisi? How many of you have passed? Toziva kuti vamwe venyu muri mamedical doctor nemainjiniya makauya muchidiwa isi takauya tisingadiwi. Unosvika paya paunyaziva kuti pemiti yandinayo iyai pakaipa kana kuti chidhindo chakaiswa muka umu handisi kunyatsochinzwisisa. Ndini ndega ndakapfuura neipapo. Tenda Mwari kuti uri ipapo ndopaunotanga kuti Mwari That's when you say favor yenyu Mwari, May your favor yenyu Mwari, your favor God. favor yenyu Your Mwari. favor God. Ndakambopinda mune imwe shop I once entered in another shop kuRandburg uku in Randburg, vatavharirwa tiri mukati and they closed us inside, vataiswa mugumbakumba and they put us in the van, foni yadzima and my phone had switched off. muri iri kumba The family is at home. ndagara mugumbakumba I'm in the van. ndikati vari muno ngatinamatei I said, people who are here, let's start praying. tirimo muvhani mama In this van, let's start praying. tichinyengetera We were praying. pangouya mumwe hwani munigerian Someone came in. ango akati kumapurisa these are my brothers wo He said, let's "Oh, yeah, talk madam." tikabuda muvhani kune mumwe munhu ari munomu There are anofanira people here kumbotenda musimba reprayer. who must believe in Do the power you of prayer. kumbotenda musimba reprayer? Believing in the power Faith of is prayer. starting believing your prayer. Tenda Kuti kuti ndinogona ndinogona kunamata, that I can ndinogona pray, kunyengetera, that I can ndiri pray. ndega ndinogona On my own, kunyengetera, I I can pray. Ndogona kunyengetera. Trust is built through prayer. The more you pray, the more you trust the Lord. The more you pray, the more you trust the Lord. Kunamata kuzhinji kunounza kuvimba naMwari. Chakuvadza vanhu kutya kunamata. What is injured people is fear. Unonzwa Jeremiah 32:27 inoti, I am the Lord, the God of all mankind. Is there anything too hard for me? Miracles
Minana is in the making of prayer. iri pakunamata. Miracles are manufactured by prayer. Minana inogadzirwa nemunamato. Prayer room Muimba yekunamatira is the production room of prayer, of miracles. Prayer room is a production room for miracles. yekunamatira ndomunogadzirwa munana. Kana wakunamata. When you are praying, Why do we pray? nei tichinamata. Pane zvinhu zvatinogona kuita tega. There are things that we can do Pane on our zvinhu own. zvatisingagoni kuita And there are tega. things that we cannot Ndo do on zvinhu our own. zvatinonyanya kunamata. That's the things that we Kana must be praying for. takuzvinamatira When we are praying tiri for it, kudaidza simba we are remunana calling the kuti power of riite miracles zvinhu. so that it can do things. Do you know kuti people have seen miracles through prayer? Nokuti vanhu vakaona munana nekuda kwemunamato. Do you know kuti the way you create miracles is through prayer? Kugadzira munana kunouya nekunamata. Munamato unodaidza zviri kure The prayer calls things kuti that are far zvivepo. so that they can be near. Munamato unodaidza zvisipo The prayer calls what kuti is not zvivepo. there to be there. Hana anoti kana mukandipa mwanakomana. Hannah says, if you give me a son, Murume anonzi Jacob anoti ndikaenda Mwari wangu you say, if I go, my God, mukanondiropafadza. and you bless me, Prayer inodaidza zviri kure. prayer calls Prayer things that are far. inodaidza zvisipo. Prayer calls Pane things that are chausina not here existing. chinamatire. Is there anything that you don't have? Pray Kwedu for it. takazembera ngete rauone simbaro munamato rinobvisa zvinorema. Makanaiwa here? Nyengetera uone, nyengetera uone, simbare munamato rinobvisa zvinorema, nyengetera uone. Tiri kuti muimba ari kutoti kana tiine zvinorema If we have burdens, ukanyengetera if you pray, zvinobviswa. it will be removed. But do you know what the devil has done? Unoziva zvinoitwa naSatani? Pese paunoomerwa Wherever you are unobva burdened, waneta kunamata. that's when you tire from prayer. Do you know kuti zvakaoma kunamata wakatarisana neurwere? Do you know that it's difficult to pray when you Zvakaoma are kunamata faced with usina challenges? chekudya. It's But difficult to that's pray when when you you need need to pray. But nobody Because knows what munamato unobvisa Prayer zvinorema. removes burdens. When you pray, Paunonamata. pane pandafarira papanyedzi namai mukomba choto paunonamata. You say when you pray, You can pray in many dimensions. unogona kunamata nenzira But dzakasiyana. pane nguva yekuti if you give your heart to the Lord, But there's a time when you give your heart to the Lord, unonamata kwete nendimi, you pray not in but tongues, nemazwi aunonzwa. but with the words But that you mweya hear. achikutaurisa. But the Spirit Iye is ubvanzi making you speak. anotifemera pakunamata kwedu. He He breathes upon us when we intercedes pray. He intercedes. for us. Hakuna chinhu chinoremera vanhu vakawanda seprayer. There's nothing that But burdens that is people the like most prayer. rewarding thing. But If it's you not want, chinobhadhara. unoziva kuti chinhu one chandakadzidza when I started One tithing thing that I've learned when I started tithing, and when I started giving pandakatanga is kupa, to pray. kunamata. Pane inonzi praying with pen and paper. Pane kunamata nepen nepaper, Uchinyora pasi writing down. kuti Mwari ichi ndiri kuchiita nekuda kwezita renyu. God, I'm doing this Mwari because of ichi your ndiri name. kuchiita nekuda God, kwezita I'm doing renyu. this because of Mwari your name. ichi ndiri kuchiita nekuda God, kwezita I'm doing renyu. this because of When your you name. pray, Paunonamata, you get the enabling power. unopuwa Pane simba zvimwe zvinhu rekugona. zvausingagoni kuita uri wega. There are things that you cannot Zvinotoda do kuti on your own. Mwari unamate That kuti needs you upiwe to simba. pray so that you get power. Nezuro takagara kumba Yesterday when we were at home, bvandabika I cooked, ndichikavhira dheri randakambokuudzai kuti ndichavabikira. covering for that day that I said I will cook. Vanhu vakuru vanozongoita pavawanira mukana. Ndabika ndikati ndabika zvinonaka. Zvikanzi mabika zvinonaka nekuti munobika once in a while. Uye muchida isi tinobika whether uri kufara kana hausi kufara, whether une musoro kana hauna musoro, isi tinongobika mazuva ese.
And I learned a lesson. ndakadzidza chimwe chinhu Kuti pamwe pacho paya patinotarisa vanhu vanoita zvinhu mazuva ese. that at some point when We you look think at God it's doing easy. things, tofunga But pamwe zvakareruka. pacho panotoda mweya waMwari. But at some point it Paya takes the pamunozoti spirit of munhu God. ane ma-attitudes When you say someone is ashayiwa attitude, mweya waMwari. he Nekuti has mutoro lacked the wacho spirit of unodi God, unorema. because the burden is heavy. Mazuva akamborwara mama, The days when mom was not feeling well, I started to appreciate kuti kuwaridza mubhedha katori kamwe kabasa. Kuti makona 4 abalance. Kana kuklema kuzwa kuti uku ndo mukati uku ndiko kunze. Vana mai vazhinji vanoziva kuti mubhedha ukavaridzwa nehama dzavo, shiti repasi rinogona kunge riri pamusoro. Kunofanira kutarisa duvet rinogona kunge rakatarisa the other side, but chakakosha rudo rwaratidzwa. Ndiri kudzoka papoint yandiri kuti when we pray, kuti patinonamata, ndo panobuda the spirit of excellence. that's when we get the We spirit of don't excellence. need to work then pray. We need to pray then work. Tofana kunamata tozoshanda. Kune vanhu vazhinji vakaremerwa. There are people who are burdened. Tinofanira kudzidzisa nyama yedu, We must teach our flesh todzidzisa pfungwa dzedu and teach our minds kunamata even takaomerwa, to pray nekuti even if that we are is the burdened. only way yekubuda maproblems. Nekuti ndiyo yega nzira yekubuda maproblems. Nguva dzangu dzakanaka ndati tinoenda kumbana 1:30. Miracles are bred in prayer. Nana inobarwa muprayer. When you are overwhelmed, when you are overwhelmed, the thing that you need most is prayer. When I say being overwhelmed is when everything else is laying hard on you. Unoza kuti pane pamwe pekuti unoita miedzo nhasi, wozoita umwe next year, nepamwe pekuti inoitika every day. Then at a point where it happens every day. Can I explain a bit? Mukandisana ngura. Nenyaya overwhelming. Yeah, overwhelmed. Moto unopisa chidhina moto wakaita sei? Moto unopisa chidhina moto wakaita sei? When we are doing blast, when we are putting bricks in a furnace, in heat, what type of a fire do we put in? It should be extra hot fire. Kune vanhu vese vari kufamba naMwari, To all those who are moving with God. imbotarisirai kuedzwa. Nekuti hakuna akafamba naMwari akasakunda Satani. Because no one How has do moved you with God when overcome not- the devil? Unokunda sei Satan. Nai vabereki, zvamakabuda chechi maro maitirwa makuhwa, dai mamurimi maipfekedzwa chiremba cheminzwa. Nai vabereki, do you know kuti kufamily kune munhu anokutsika? Kufamily kune 1 munhu anokutsika. Kuchechi kune 1 munhu anokutsika. Kubasa kune munhu 1 anokutsika. Kuchechi chaiko kuno kune zvimwe zvikirimbani zvekuti ukapfuura nepachiri chinorova chaizvo. Iko kuchechi kuno uchipedza kupa testimony zvonzi mavaona. Iko kuno kuchechi kuti uzonzi munhu uyu apasa, unofanira kunge wawana an exam. We must get an exam. How do we overcome challenges? Tinokunda sei We machallenges? pray. Tinonamata. When you, David knows that when my heart is overwhelmed, Kuti kana moyo wangu take me to the rock that is higher than me. Kureva ari kuti kana ndazoremerwa, I need to consult, I need to pray. Nofana kuudza, nofana kunamata. A praying church Chechi inonamata haivari, doesn't close. but a giving church Asi chechi inogona kuvhara. can close. A praying church. Munoziva kuti chaakuitika mazuva ano, relevance is coming by doing things, not by prayer. Prayer unlock my supernatural powers. Prayer unlocks supernatural When you powers. want to experience supernatural powers, Experience you supernatural need to powers. pray. Nofana kunamata. Mufundisi zviripi, pavakapfuura paRed Sea paida prayer. When they passed by the Red Sea, it needed prayer.
Can I repeat that? Pavakapfuura paRed Sea, they wanted what? Prayer. Supernatural things, they happen when people pray. Supernatural things zvinoitika kana vanhu vanamata. Theme last year yaindinakidza zvakanyanya ende vhesi iroro handiri kangano. Unonzwa Jehoshaphat mambo achiti ngatinamatei nevana vedu. Vanhu vatanyika nhatu dzadzabvumirana. 3 nations had agreed. Dzakarwa pachadzo. They fought against Nekuti kune vanamati. because there were people who prayed. Unoziva kuti matare ese ari kugarwa pamusoro pezita rako. That councils that are sit against you. Haasi kuda kuti ugarewo rimwe dare. Doesn't need you to sit in another council. Ari kuda kuti unamate. It needs you to pray. Can I repeat this? Pari kugarwa matare. When they are sitting in Pari councils, kuiswa mazita muhari. when they are putting Pari names in kunzi place, gore rino haapedzi. and they're saying you Iwewe you don't need anything. You need to pray. Kune vanhu vakawanda vekuti zvinhu zvikaitika. There are people with We are something happens. countering those things by natural methods Tichishandisa nzira dzatinoda. instead of praying. Vana baba nana amai, I need to be honest with you. Vana venyu vamwe vacho havana havavadi. Your kids. Kwete nekuti ane chaatadza ayo Not because they did achingofamba something. they hate them. The devil akauya kuzoba kuuraya The devil nekuparadza. came to kill, steal, Kune vanhu vari destroy. muno wekuti hautombozivi kuti kune vanhu vari kugara matare newe because unofunga kuti hauna basa. But remember he came to kill, not to kill those who have offended him, but anyone. Asichiro munhu. But pavari kugara matare, But as they are sitting in these nepavari councils, kutaura zita rako, and they are speaking nepavari your kuti name, gore rimwe dzunotomupfidzisa, and they're saying they will iwewe fix hausi this kuda one. kuvapfidzisa, you don't need to fix the namata. bank, you need to pray. I was challenged. Ndashanya kune mumwe mufundisi. I visited to another pastor. Then vafonerwa nemutendi wake ndofunga anga ari board member. Zvikanzi mwana wangu mufundisi. Chikoro haagoni. And haagoni zvachese. Then the pastor that I was with, phone yake iri paloud, akapindura mhinduro yakandichallenge. Zvikanzi don't force that child to pass school. Let's pray and see what God can do. Because urukuti apase chikoro pati pamwe Mwari vakaronga zvimwe zvakasiyana neizvi. Isu handei pamberi pani paMwari. I learned one thing. Pane imwe nguva yatiri kunamata tichiti Mwari ngazviende neapo. Isusu kana taakunamata ngatisaudzei Mwari mafambiro. Ngativakumbirei vatiratidze ivo. Let's not pray my prayers are guided to God. Let's pray my prayers are invitational to God. Let's invite him. Let's not direct him. Kwete timudzi zvokuita. There are people who are here who are not very successful in school, but God have mercy on them. They are living a life. There are people who are here that are not maybe admirable, but they are prevailing in life. Why? They prayed. Nekuda kwekuti vanonamata. Prayer answers all things. Munamato inopindura zvose. Munamato unopindura zvese. Prayer answers Kana all waakuda munana pray. If you need a miracle, If you need a miracle, pray. kana wakuda munana namata. Vanhu vakakuvharira door, If people close the door for you, usavhure door. don't open it. Pray. Namata. Paul na Silas pakati peusiku Paul and Silas in the middle of the havana night. kubvunza ane sandu. They did not ask. Peter ari mujeri Peter in the haana jail. kutsvaga lawyer. Did not look Pane for a chechi lawyer. yakanamata. But there's a church Vana that baba prays. nanamai ngatimbosimudzai kutenda We need to kwedu. raise our Gore faith. rino ngatinamatei. This year we Masundays need to pray. asara ngatinamatei. For the Sundays that Mwedzi are yasara pray. ngatinamatei. For the months that are Mazuva remaining, asara in the ngatinamatei. days that are Panzvimbo left, we need to yekugara matare Instead of sitting in ngatinamatei. councils, we need to pray. Unoziva kuti vanhu vanogona kuronga. Do you know that people can plan Vagokurongera, vagokurongera. and plan against Vagokutsvagira mhosva, vagokutsvagira and mhosva. find fault But against iwewe you? ukaramba uchinamata. But if you keep on praying, Panapa pari kunzi, when doors are closed, kana masuo avharika, pray.
namata. When doors are Kana closed, masuo avalwa, namata. when doors are closed, Kana masuo avalwa, namata. do you know that people are good at closing my doors? Ndoti vanhu vanogona kuvhara madosi. Kana uine vana 5, If you have 5 children, when the one who is doing very well, ari kunyanya kugona ndiana attackwa naSatan. is the one that is attacked by the Kureva devil. kuti they want to close that door of hope. Meaning, vada kuvhara They suo want to iroro. destroy that door of hope. Vada kuparadza But suo in iroro. that door, pray. But pasuo iroro namata. Ndaiudzwa nemumwe mudhara I was taught by ndiri kuvimba kuti achadzokorora nyaya iyi kumen's fellowship musi weFriday. Achiti we have developed so many techniques kuti tawana nzira of dzakawanda protecting ourselves dzekuti zvichengetedza at isu the expense of prayer. pachinzvimbo chemunamato. The more we develop artificial methods of protection, we are decreasing our trust in the Lord. Mazuva andanga ndisati ndane medical aid. The days that I didn't have medical Ndina aid, Shannon. when I was with Shannon, The boy is not yet born. the boys were not yet Pese born. paaita flu. Whenever she got flu, Ndaimbundira munhu wangu nezita raJesu, nezita raJesu, uyu anopora uyu, baba uyu anopora. But izvozvi akarwara manyai naye pachipatara. Kureva kuti the more we grow, we may overlook the power of prayer. The more we grow into things, the more we are blessed, we may overlook the power of prayer. We let us not neglect the power of prayer. Let's not drift away from the importance of prayer. Prayer is no replacement. munamato hauna chinoreplace. Munoziva here kuti pane mazuva ekuti kana usina unonamatira mota chete. If you don't have, you can even pray for a car. There's a time that we were coming from Zimbabwe. Pane nguva yatabva kuZimbabwe. Fuel ichinetsa. And fuel Mazuva was- ainetsa fuel aya. Tichisvika patoll gate. When I arrived at the toll gate, Last toll gate. the last toll gate, Fuel mota ichitanga kurira so kupiva beeping kuti fuel yapera. Murume nemukadzi takanamata kubva patoll gate. started praying from toll gate. Kusvika pabhodha muzita raJesu, muzita raJesu, kunamatira fuel. Because kwakusina kana pagaraji. Because there was no fuel in the garage. Ukaiona kwairitwa 4-5 hours 6 hours vanhu vairara pamafuel queues. Ndini ndega ndichiri kuirangarira situation iyoyo. But we prayed. But izvezvizvi ukataurira munhu kuti kunamatira fuel anoti aingotenga zviri nyore kangotenga than kunamata. Do you know that some areas where God leaves things hard, it's not like He doesn't want to give us. He wants to teach us what He can do. Zvaanokwanisa kuita. Chii charamba choda kunamatirwa masikati ano? Chii chiri kunetsa choda kunamatirwa? Chii choda kunamatirwa? Ndoda kuti masikati ano tingonamata. Handizivi kuti ndanga ndichitaura nani. But I just want you to know kuti there is power in prayer. Chii charamba choda kunamatirwa? Ndepapi patiri kudarika napo pari kuda prayer. Where are we passing through that needs prayer? Ngete raone Simaro munamato rino visa zinorema yengete raone iwe yengete raone Simare
mangwanani ano ndine simba randiri kutenda kuti Mwari vanogona kutiratidza in prayer. Kune zvimwe zvinhu zvekuti you had already given up. I just want God to show himself that he is alive. I want God to appear to your life. I want God to give you power to pray for things that you had said it's not necessary. Not because you didn't want them, but you have given up. Pandiri kutaura kudai so, kune vanhu vanofanira kubatwa nesimba riri kunodonza zviri kure zvakaramba. There's always that thing that you feel is not working. And sometimes you feel mocked about it. Sometimes you feel depressed about it. Sometimes it pains you a lot. But is anything too hard for him? Can he not do it? Mwari ava vanosimbondinzwa. Handizivi kuti nhasi vanoda kundinzwa kusvika papi kuti chirwere ichi chirege kuramba chakadaro. Marriage irege kuramba yakadaro. Uterau urege kuramba wakadaro. Nhamo iyi irege kuramba yakadaro. I'm inviting the presence of the Holy Spirit right now. Akwanise kukubatsira kunyengetera. I'm inviting the power to pray. Mwari ngaakupfeke nesimba racho rekunamata kuti unamate. Andina chandogona kukupa semunhu, but if simba iri rikakupfeka unopinda musupernatural. Kune zviri kuramba in the natural mazviedza ngazvichiita kasupernatural. That which is overwhelming you, I just came to tell you prayer works, and it has to work now. Mweya mutsvene, torai nzvimbo yenyu. Mumwoyo umwe neumwe ari kunzwa izwi rangu. Holy Spirit, take your place now and minister. Mweya mutsvene, dzikai. Zvizhinji zvimwe hazvidaidzirike pavanhu. The prayer that you do screaming is not the prayer of your heart. But I want the Holy Spirit to minister to you. Kana Mwari madinzwira nyasha semuranda wenyu, I know the pain. Vamwe vakatorongerwa rufu, vamwe vari kushandiswa nemweya yevanhu vakanzi vavashandise. Asi kaMwari mane masikati ano, kubva kuaritari kusvika kumabhenji, Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu. Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu. That we humble ourselves, every knee to surrender to you, every knee to bow down and call upon you, that sins are forgiven.
Death is removed. Pain is taken away. Shakarabakaushana. Baba, we kneel before you. Mabvi edu Mwari akupfugamirai. Inzwai vana vasina mufaro. Murangarire vakatapwa. Murangarire vakabatwa nevakaipa. Ibvi rese riri pasi Mwari. Vamwe vararama kwemakore. Baba, tinotenda masikati ano kuti mhaka dziri kuripwa neropa raJesu, vane mazita akapiwa ngozi, ngadziripwe nemi Mwari. Vasina vana, vasina chekudya, vasina chekupfeka, vakarongerwa kushandiswa nevari kushandiswa, Mwari makati munobvisa zvinorema. Bvisai zviri kurema. Bvisai zvakabata upenyu. Riyamanara vakaushuma. Muyamutsvene nezita raJesu. Kune vagara kwenguva yakareba vakabatwa. Vamwe havana chakanaka chavari kuona. Kusiya kwemisodzi. Makatinyengeterai kwandiri. Ndigokupai choko rakareruka. Makati, call unto me and I will reveal hidden secrets. Here we are in your presence. Holy Ghost, taura shungu dziri pamoyo. Don't be silent. Moyo wako ngautaure nashe. That which is deep, deep inside you, that no other ear can hear, that cannot be shared. That door that has been closed. Taura na Mwari. Taura na Mwari. Iye murume asiri kuuya ari kumboregererei. Iro basa riri kushayikwa riri kumboshayikirwei. Iyo merechi iri kumboremerei. Icho chirwere icho chiri kumbogarirei. Iro dumbu iro riri kurambirei kubata mwana. Komatari akagarwa, vakabatirwa pfuma, vari kushandiswa nezvivanda, vari kushandiswa nemaspiritual husbands and spiritual wives. Say something. Your breakthrough is here. Your breakthrough is here. God is doing something right now. Chimbotaura na Mwari. Bvisa vanhu mu-equation. Vanhu ndo vakaronga matare, but anonamatwa ndiMwari.
Anokudzwa ndimwari. Anovhura ndimwari. Talk to him. Namata, when your spirit is overwhelmed, when you face impossibilities, when accusations are many, Baba muri mwari, inzwaiwo kaminamato yedu masikatano. Inzwai kamwari minamato yedu masikatano. Baba, sevhisi ino ngaireke kupera munana usati wazadziswa. Hapana ari kukunzwa. Mwari vari kukunzwa. Chimbotaura nyaya dzako. Chimbotaura nyaya dzako kuna She. Simba rekunamata. Ndoda kuti utende Mwari kuti Mwari ari kukunzwa. Pane vashoma vandofana kunamata navo. Kana usina chawanzwa nasi usauye kunoku. But pananga nchinyengetera kana Mwari vakuudza kuti unofana kunamatirwa. Kana kuti izvezvi uine sharp pain pamoyo kuti even if wanga uchinamata, but the burden is too much. Pamwe you need an early to lay your hands on you. Just come. Don't come here religiously. No. Just come if you can. If you can't, it's fine. Mwari watokunzwa. Oti Mwari angokuitirawo munana. Kwete vanhu pati Mwari ngaangokuitirawo munana. Let that grace come to you. I believe. And I believe. I believe life is not going to be the same again. Andina chanda kuudza kusiya kwekuti munamato une zvaunoita kumunhu. Pane just that thing that needs to be done. Dine Mwari inzwai. Kwete kunzwa chete muzadzise. Chauri kukumbira ichocho tanga kutochitenda wakasimudza maoko. Whether uri kumberi kana uri kumabhenji tanga kutochitenda kuti chaakutoitika. I am releasing to you as you have asked it from unto the Lord. Muzita raBaba neremwanakomana. I release it to you. Receive it and receive it. Muzita raJesu. I am releasing the grace kuti Mwari vakunzwa. Rive zuva rekupupura kuti Mwari ndakakumbira. Ina handina ndiri kutaura pamusoro pako, ndati Mwari vakunzwa. Mwari vanzwa. Shakarabakausana. Mwari vanzwa
Mwari vari kunzwa vanhu muzita raJesu. Ndoda Mwari muya muri wangu dakatemwa habanero Jesu nawenyu chose nosiva muno
Ndakatengwa. Ndakatengwa. Mazuva ose ishemakatendeka Jesu ndiwo mazuva ose toimba mazuva ose makatendeka ndiwo mazuva ishe makatendeka ndiwo mazuva ose makatendeka Jesu mazuva ishe Jesu makatendeka Ishe makatendeka Richimunda makatendeka Ishe makatendeka Oh, every day, every hour, you are faithful. To him every day, every hour, you are faithful. Oh Lord, you are faithful. Faithful. Oh, you are faithful. You are faithful. Oh, you are faithful. Masua.
makatendeka. Oh, Masua, Jesu makatendeka, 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 Ishe makatendeka, makatendeka. Oh, every day, every day, every hour. Faithful. You are faithful. You are faithful. You are faithful. Lord, you are faithful. You are faithful. Yes, you are faithful. You are faithful. Oh, Masua. Masua. Makatendeka, Dio Masua, Masua, Ose, makatendeka, Jesu makatendeka, makatendeka, She makatendeka, makatendeka, Jesu makatendeka, makatendeka, Ishe makatendeka, makatendeka, Ishe makatendeka, makatendeka, Baba makatendeka, makatendeka, Dio Masua, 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 makatendeka, Dio Masua, Masua, makatendeka, We are praying and we are encouraging you to pray. Make prayer core to your life. Whatever you do, pray. Whether you are going through hard times, whether you are going through nice times, we need to pray. Bana baba na mai, let's pray. Pray for your finances. Pray for your health. Pray for your children. Pray for your work. Pray for your tomorrow. Never ever cease to pray. The Bible says, pray without ceasing. May the good Lord help us to pray. Let us never substitute prayer for anything. Let's pray. Don't just pay your tithe, pray for it. Don't, it's month end. Just give and pray. We are praying as leadership. I am praying as a pastor. Timbowa, the first church or the first assembly, everyone who comes to church submit through tithe, through attendance. Kungonzwa kuti zvakanaka kuti ndizviite. Mwedzi wakupera utatora muviri washe. Takanangana nekuti this festive season ngapashaye munhu anoshaya mari yeChristmas. Ngapashaye munhu anoti vapererwa. Mwari ngavatipinze time yekucelebrate. Kune vasina mabasa. Can I say this? Just pay the little tithe that we have. Mwari akuitire something. Lord, Mwari akuropafadze December unoinga asiyane nemamwe makore ese. This season God must bless you and remember you and do great things.
kumbosvika season yaunoti me and my family or me and my beloved ones, we are happy, resources are there, and we are not limited. We are itizopa kuna She tichivhara. Come with your offering, come with your tithe, transfer your tithe, be faithful, be trustworthy unto the Lord, and your prayers, the Bible says the prayer of a fervent, the prayer of a righteous man